Hello guys, masquera sei. Takuseka nai, tawiyaka. Masquera sei. Right. And this life is going to be viral. I don't do things for clout. Ininda to yani gown rangu irori ne pijama kundu zvandakatopfeka saka ndichinjire live tendaika ndichinjire live shuwa kuti kwai nokuti vanhu vachandiona ndikazodiga pamwe ndavhara ndikumba kwangu usikwe ndinoita makeup yekuti kwai ndikuinda palive iwe ionawo patience kwai shingirira iwe peshika patience praise kwana shingirira iro rawo kuda kufamba naro zita iro kai on my own, right. Masquera Seku, guys. How are you? My sister Sonia Smith, I can see you. Mori right here, guys. Hey, the moment that you've been all waiting for. Ndio ile gaini mbona shada tumira shawya ile. Meitoni. Nda kumbira kuti shashike ile. Right. Right. Moita mchishare live, guys. Moita mchishare live. Moita mchishare live. Moita mchishare live. Moita mchishare live. Moita mchishare live, guys. Moita mchishare live. Moita mchishare live. Right. SIS MELLY nambaye makashinga. Moyo wao kure uko unoti tichavhunduswa nanotuka here aiwa nana basa toshayo ndukanacho ndituka ndikurira nditori relevant konacho ndidaira ndiri very relevant zvokutoda right guys inzwai munzwi tine nyaya yamanga makamirira nguva yakati rebei handiti update yeLivingstone yamwana Livingstone akashayikwa pachikoro chekwa kutsonza St Mathias Tsonza Secondary School kwaMutare andimaona so nyaya iyi takati titorewo timbofamba nayo tione kuti tinotsvaga mwana kusvikira papi pakaitika nyaya iyi tichinzwa maevents enyaya pane vese vakataura pano pakabuda maversions akasiyana siyana handitika vamwe vakati mwana akaurayiwa vamwe vakati mwana akagona kuvakatiza vamwe vakati mwana ari kuSA pakabuda zvakawanda but zvinoitika ndezvekudai Bekiswanda or say kana tiri kutsvaga regai let me educate you chimwe chinhu one comment section anditi musakanganise vanhu vanenge vachitsvaga vachigadzira vachitsvaga nyaya kana pachitiwa nyaya yekushaka kwemunhu hakuna chinhu chinonzi information inonzi haina basa every little thing chinonzi hachina basa chamafunga china basa tinotochida on board so that we eliminate handika tozo eliminate zvatenge chifunga kuti izvi tashaya mutsvagiridzo saka panotika nyaya dzakadzidza panotobvunzwa mubvunzo ndosaka muchiona maCID chinzi kune interrogation room inotorwa vanhu handika voiswa mukati momo vobvunzurudzwa kuitira kuti pawanikwe information inogona kubuda kana kusabuda antimazviona so right mukutsvagiridza kwatakaita ndakufamba nemi pastep chekutanga tine umwe wedu mudiaris pano antika akabhadhara mari yetransport kuti tikwidze mailevi vainde kuZimbabwe mailevi tikavakwidza bhazi ndindakatovaisa pabhazi vakaenda nebhazi randakavaisa kuti vaende naro ramandaza vakafamba zvakanaka chose vakasvika kuZimbabwe ndaicommunicata netimu riri kuZimbabwe madam Bosi Joy Jeki Mosha naAnna anditika neanonzi Vimbai anditi mwana wemcomment section akapinda kuti abatsirewo panyaya tikacommunicata ndikakumbira kuti vamirirei muvatakure vaende kuplace of safety because mai avanga vaku gamuchira mathreats akasiyana siyana so vachisvika kuHarare ndaicommunicata netimu kuti vasvika vave pakati noti ndaitaura naconductor kusvika vasvika ndobva vana madam Bosiwo makavaona ndifunga vachisvika sadza reparengi makavaona vakamirira mailifi ndokutora mailifi ndokuinda navo kwatakanovaisa kwanga kwakachengeteka handika ndokubva vasorora so ndichazama kuti nditaure muchindibata mundibate vave mafilling station mochitombomira because ndapabasa ndopabasa pangu panapa handitika saka handisi kuda kudisturbiwa zvemafilling station enyu aya ambozonoitira kumastreet uko enda mumbondioniko handika pana patikuita zvepano handitika mombomira
right? Saka guys, kana uchida kufunga kuita sembavha kubata mbavha unofunga sembavha. So what I did inini anditika, I did ask patimi ndachikumbura kuti kana muchinge masvika anditika first clue, because right now pari kubuda ma theories akasiyana siyana. Ndachikumbura kuti tione kuti mukataura mai valivi hapana here zvimwe zvatingawana. Ndofunga interview ya mai valivi pano mese maivepo andimaona makanzwa interview yavo tichitaura navo anditi. So igodzera wizo atowi kwaipoisa isongo vanhu vambokaura aiwa tisikuisa songo andimaona. Saka vasvika kudara sezvinei ini guys handidi kuti tishandise bhora resimbi. Kana kwaya nenyaya yako uchiti ndokumbura kuti mundibatsire kutsvaga vana, make sure you give us all the necessary information. Hakuna information inonza idiki andimaona. Tinoda information noti ukasiya zvimwe zvinhu tikazozvitsvagira toga hazvichanaki. So guys, ndoda kuudza ichokwadi chakaitika. Inini kufamba kwenyaya ichifamba naye tichinda something somewhere mandiri zvasingagari zvakanaka. Ndaiwa kuti pane chimwe chinhu chiri pane rimwe gap ratisedza kuvhara. So but ndizive kuti papi ndaishayiwa. Tichati apa kudai pobuda bob, toti apa pobuda bob, but ndainyatsona pane rimwe buri rinoda kuti rivhagwe, but ndepapi chaipo chaipo, but ndaishaya. Sezvinei guys, kanibona kuti namba yasvikere. Ndotoda kuti ndimbonza mai valivi pano, ndo chinhu chekutanga. Ndoda kumbonza mai valivi pano. Ndakamirira ndigirikiri kai. Ndakamirira namba yezim namba kanibona kuti ese namba yavari kuita here. Ndoda kumbotanga ndaunza mai livi pano timbonzwa zvinhu zvatoda kuti timbonzwa naiga. But haisi kuita calling manje. Because ndani tikuda kuti timbotanga ndavabata first. Pane zvanachida kuti timbotanga tataura navo maka muchiteerera imimi muchinzwa. Handiti ndisangomhanya kuti bvu panapa. Mumbonzwawo ndichibvunza kuitira ramangwani. Andimaona kuitira ramangwani. Anyway, haisi kupinda. Dei vanga vachiita kuti ndiwane kanhamba. Ndiwane kufamba nokuti ava ndo vanachida kutanga navo. Ndasingadi kuti ndisanangure, ndoda kuti vanhu vazobata nyaya ndichifamba navo. But hey, anyway, handina choice, ndakutongofamba nevanhu, hapana kutamba. Right. Saka zvakaitika ndezvekuti anitika I spoke to Madam Boss kuti Madam Boss ndine zvinhu zvandisiri kunyatsobata zvakanaka zvandisiri kunzwisisa. Handitika I'm sorry guys to say this, takaita zvinhu zvisiri pamutemo. Handitika but ndokutsvaga my investigations. Takaita zvinhu zvakasiri pamutemo. Handitika ndindakatotungamirira havasitombori Madam Boss, but Madam Boss ndo vandaikumbira kuti vanditoa. Handitika then we managed kupinda mufoni yamai valivi. Handitika I will not tell you how, but we managed kupinda because ndaingoti nini no phone ndopa tokwanisa kuwana clue mufoni. So na Madam Boss we managed to pinda mufoni ya mai valivi. Handiti tapinda na mai valivi ndine ma chats andichakuverengera ipano andoda kuti mimi munzwe. Handiti ma-chats aya ndiye last year pakaitika nyaya yemwana. Handitika paitika nyaya yemwana, ipapo pakaitika nyaya yemwana, paitika nyaya yemwana nemukusvika musi wakazoshayikwa mwana. Handitika so I just want you to listen to what I'm going to read to you. Manje vanhu vari kufona naye unondifonera chona ndiri palive yakakosha kudai naiwe ndezveuyu. Right. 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 So mwana uyu angane girlfriend yake hanzi can be sued. Iwe wongai unofunga tizvizive. Unofunga tizvizivi takatozvipira because tikutsvaga. Ndozvongai kuzotudza kuti hanzi kwa you can be sued. Ndinoti hatizvizivi. Ingandataura kuti takaita mhosva. Handataura. Ndataura ndoga wani. Right. Saka mwana uyu andimukuzati akashayikwa Friday.
musi wa5 hani munoziva kuti akashayikwa ongori musi Friday 5 November ndizvo ehe ndo musi wakadzoswa waida kuti wakashayikwa usiku wacho, right? Saka mwana uyu anga aine girlfriend yake anditi yanga anayo pachikoro apa andichataurisita aine girlfriend yake yaakanga achidanana nayo anditi saka adzoka kupolisi zvezvo kunzi mwana ana kudzoka kumapurisa we ruled that one out. Mwana akadzoka kumapurisa hani muri kunzwa mwana akaonekwa mudhomu, yes mwana akaonekwa mudhomu anga arimo atori mudhomu imomo akatogara pabhedhi rake akatanga kuchata negirlfriend yake the very same day razoshayikwa. So here are the chats, right? Information andandisina kunge ndakapiwa namai vacho pandakataura navo pano. So I just wanted kuti ndibvunze mama kuti ko sei manga musina kutipawo imwe information yakafanana neiyi because itori important zvekudaro, right? Ndanyatsokuona zvakanaka guys kana ari manheru but I hope ndichaona. I'm sorry again stanchatauri anditi it's from the bottom of my heart. I wish I would be damned if I go without apologizing. Akunyorera musikana wake musi wa5 February na 4:27 zezuva rovira paakabva kumapurisa 4:27 mobata time anditika I could have called you. Anonyora shoti yendi saka muchandiregerera. But you don't want to talk to me. Ba, I just want to see. I just want to know that I didn't do it, baby. I'm taking a friend's blame because I think they'll have a better future than mine. I know it ain't common. I just had no other reason to live for except you, of which I know you will have better because you deserve it. I still had shit I had been thinking in my mind that I didn't tell you. I wish I could hold you in my arms one last time, but I know that in my time, the time that I wasted, I'm sure the universe is not gonna give me the second chance. I love you, baby. I really do. And I'm sorry for doing this to you. I wish I could do something better, but I'm taking a blame for someone you care. I won't hate you for someone you care for. Won't hate much because I've been through worse. Please pray for me tonight if you can, because it will be my last night to breathe, if it's okay. If you don't, I was hoping you would, because I never did what? Forgive me. I mean, guys. I have never loved anyone. I would never love anyone again. Please say sorry to my sissy for me. If you can, goodbye forever, my precious Ruby. You always be in my heart. Thank you for loving me too, sweetie. I hope you always be happy, right? De kutanga yanditi. Sorry. The gate pinde pane H2. Same day, Roro. Tutara the same day. Right? Sometimes I say same day. Tukuda M 5 you right. Then this one. Sorry, I can't turn in the victim.
So I have to take the blame because I entertained his thoughts too. I've always loved you, but forget that I ever existed in your life. I wish nothing but the best for you. I guess this is the goodbye forever. Meaning forever. Because you're never gonna hear about me again. You are the best thing that has ever happened to me in my life. I love you so much and wish to cherish that forever. I'm sorry again. It's 4 p.m. And it's 4 p.m. Bottom of my heart, I will be damned if I go without apologizing. I could have called, but I know you don't want to talk to me. But I just want you to know that I didn't do it. I am taking the friend's blame, right? Right. So, akavaisa hey, Lovanyora Zita, I wanted to return, but it's too late to turn back now. Cause if you your phone ain't going through. If you were wondering, I finally told them who it was and that I'm back. If I'm back at school now, but I had 2 options. And it, sorry. Right, saka ndofunga pakaisa message iyi anditika akabva akashaya munikikiri akashaya foni yemusikana uyu yanga isingapindi yemusikana wake yanga isingapindi so akabva aita 10 over kune shamwari yemusikana ndobva anoisa message ishi same day rore dzangu vaidzi dzava 1958 2 minutes to 8 dzemanheru ndiye wadzi mwinda matotanga handitika right ndobva anyora aisa message kushamwari yenhikikiri yemusikana imbo tichafamba mbijana imbomirai kunhikikiri imbomirai kumhanya handiti imbomirai kumhanya muzonyaya zvakapera muzojaja mapedza tichiri kuenderana nenyaya imbomirai handiti right ndobva aisa kushamwari yake yemusikana ndobva ati hey ndokumbirawo uudze ningi kuti abatidze foni and it's optional though it's only that I wanted to hear my side of the story and it between the 2 options I was indeed in need of your help because I know I've messed up already. There is no turning back, but I still love you though. I guess this is goodbye beautiful. I will never love again like I promised. And it right DA to 9 right. Mamwe machatsi emskana wake aitaura naye kudhara tutsvaga MC uwoyo. Right. Ndovanyorera futi shamwari emskana ndobvati hey, sorry for disturbing, but can you please tell Ndovanyora to switch on her phone and it's 2025 if she wanna know what happened. And it ndofunga mafoni evasikana vanga singapindi because musikana uyu akazotaurwa naye tererai mwinzi tukuinda nenyaya. Tell her that if she won't see me again, if she doesn't answer my call, though it's her choice. I'm inside the school premises now, but if she doesn't answer my call, I'll be gone by 2025. Thank you. Right? Tinema series of chats kubva kudhara erudo rwava vaidanana before tasvika musi wedate ichi. Hanimona tinau Promise madikizela ndokubloka. I'll block you pan. I'll just block you and forget about you. Atine anyway. Antimashona. Right. Saka zvadaro antika tine series yekuti tainyazoona kuti ndiye here pese zvainyorwa ndizvo here ndiyo here writing yacho kubva kuna January welast year pavaitaura antika so far it's 100% zvakafanana zvinhu zvimwe chete. Hanimaona. Right. Do
right? Ndo machats atinawo aya, right? Tawana machats aya guys, anditika machats aya remember anga ne number, takabva tawana ne number dzemskana, animaona. Saka tawana number dzemskana, anditika madam boss had to go. Antika tikafonera mskana uchu, madam boss had to speak nemskana uchu. Andi vataura nemskana uchu. Pekutanga akati ndimozonifonera late. Antika akati ndokufonera ibeki ndokubhaza yamunifonera beki. Akatora zvitime akazofona beki. Afona beki madam boss akamubvunza kuti saka iwewe tokumbura kuzati mukomana wako ari kupi? Andiona chimbomirai vediwe ndobva ndabvisa macomments ndifambe nebhora. Vanhu makangwara vanoteerera nyaya kumagumo urikuti pakati apa ndiri kuexplaina inogona kutwistira futi. Animaona mozochaja mapedza. Andi machona. Saka vakabvunza musikana yekuti waguma kumuona akati no ndakaguma kumuona musi woyo wema message aya musi wa 5. Chakaitika chekuti musi uyu papa sina magetsi pachikoro. Saka paisenda ma message aya animaona message aitika ka 1 anga singatikika 2. Ma message akazotika ka 2 kune shamwari yemsikana wake nekune msikana uyu akazotika ka 2 magetsi auya. Antika that was already usiku. Animaona wanga watova usiku, right? Tinomwe mwana mune shamwari ya Levi imwe yatakaona mufoni imomo, then we had to reach out kune shamwari ya Levi andimona Levi ndokutaura nayo anditi mwarare umo ndobva tinodzera kuti no Levi ndobva titi power background ya Levi because takutsvaga kuti Levi uyu mwana anga akaita sei. Andimona ndobva tipo background ya Levi kuti Levi yanga ari mwana akamira sei. Animaona zvichidaro ipapa pakabva paita umwe futi shamwari yatakaona, then we had to ask the friend akati no ini ndakaguma kumuona Levi manheru ndichida kutoilet. Handiti ndichida kutoilet ndo pandakaona Levi ndakasangana na Levi achibuda ndichida kutoilet, but semunhu anga abva muhope handina kuda kuziva kuti zviri kufamba seka zviri kudi. Handiti that was the last time yakaonekwa Levi vakatosangana nemwana uyu achibuda oga mudhomo. Andimaona achinda kupi achinda kuhamene kwaenda. That was the last time saka vana vakangodzoka vakangovata. Andimaona havana kusa vakazozvona mangwana kuti Levi hapana. Andimaona right zvadaro isusu baita takufungidzwa kuti mwana akadi akazvura yani nyaya yeblanket iya tadzokera back panyaya yeblanket unoti right panyaya yeblanket zvikutaurwa zvakabuda sei. Blanket atonzi akabuda zvishuwa akabata blanket. Muri kuona mai vaLevi vanoti akabuda asina bhutsu. Animaona but that one now we are not 100% sure of that one. Animaona but vari kuti vakasiya bhutsu akabuda asina bhutsu. Animaona but blanket akabuda naro. Saka tatakufungidzira isusu mai kuti mwana uyu kana akabuda neblanket sezvo paine chisango chiri padhuze. Animaona saka mwana uyu anogona pakaitika something, so we had planned a search part whereby tatatoti team mwana madam boss vachienda kwamutare kuna chief anomuzamasango evanhu aungopindi vachinokumbira tsamba anditika kuti tokumbira kuti tiseche zvataurwa tiseche radius and what not. Anditi right zvisinei headmaster vaya nekurwadzwa inini the headmaster spoke to me. Anditi inonzi representative ya headmaster akandifonera spoke to me andika and gave but aitodza kutotiwo kwamanje mwana yakazowanikwa isusu taredu matisvibisa toita seti kati titongodzoka tochinza zita renyu andi but still mune mhosva yekuti negligence mwana akabuda sei mudhomo imi mwana akanga ari maoko enyu saka still mune mhosva yenegligence whether mwana uyu hamuna kuuraya. Right now headmaster tiri kuvachenesa guys havana kuuraya mwana, that's a fact. Mwana akabuda oga, that's a fact. Headmaster havana kuuraya mwana but vane mhosva yenegligence mwana anga ari maoko mavo akazobuda sei andimaona mudhomo achienda right. Sezvinei hatina kugumira ipapo headmaster vaiva nenyaya yepressure yamanga musira kusocial media kunoko zvanga zvorwadza anditi so mwana uyu akaenda pachikoro ichi patsonza paSt Matthews tsonza andika ari form 3 handi form 1 neform 2 akaitira kune chimwe chikoro animaona chiri kuBulawayo. Saka headmaster vangu vakutsvagawo nekuside mapurisa akutsvagawo nekuside kesi yanga yavhurwa guys police nekuside tatozopiwa go ahead nepolice kuti we can just now come and release the statement. Ndosaka mapurisa kutaura kwavo vanga vasina kunyatso because nyaya iyi vanga yanga ine maburi kwavari akawanda antimaona right. Saka headmaster vaya ndokubva vazobata ufo ndokutsvaga kuti mwana yakauya pana paform 3 akambodzidza kupi ndobva kuti mwana akadzidza kuchikoro andimaona adzidza saka vazodaro papa yantika vakabva vabata head principal vekuchikoro kwakanga achidzidza. Saka ndigaindise speaker kuti munyatsonzwa biraindise speaker kuti munyatsonzwa conversations anditi isu zvese tinazvo toita zvokuchengeta iko zvino tinazvo muma audio. Ndigaindise speaker newsnet kuti munyatsonzwa.
takuinda kumaningirikiri manje kuma-audio anditi right chiteererai munzwe first audio anditika oh there was the time when he didn't want to be at school. Yes, and I think there was a time when he ran away from school. Okay, he ran away from school sometime. Why? He was saying he doesn't want to be in body. No, I think okay. This is the How are you? Fine, how are you? I've been given your number by your head. Yes, Mr. Evelyn. Yes, Right. Mr. Njgov, yes. Yes. Yeah, we were asking something concerning the student. We were asking something concerning a student. We wanted to inquire. Your phone is going by 19 Okay. Do you hear me now? Sorry? Do you hear me? Yeah, it's better now. It's better now? Yes. But we inquire something concerning a certain student who was there in 2018-2019 with the name Livingstone Sunwa. Yeah? I'm hearing you. We wanted to hear his conduct, how he behaved. That way you was here, I think that was 2019, if I'm not mistaken, that's a super kid. Yes. When you went and when you transferred from this school, Yeah. he had stolen something from the kitchen. Yet? He had stolen some food items from the kitchen. From the At night. Okay. Yes, at night, yes. Okay. Yes. Okay. Who am I talking to? The head of St. Matthias. Sorry? The head of St. Matthias High. Right. Okay, so he stolen from some food items from the kitchen. Yes. Then what then transpired? Actually what happened from the onset, when you was in Form 1, Yeah. you once went away without permission and stayed out there for about 2 or 3 days. Okay. Right? Then when you came back, when you found him out in the forest, we had to call his parents. Okay. And the parents came here because of the uncle who came in here. Then we discussed the school authorities, the boy and the uncle. Then we were to stay with the boy. Thereafter, when he was Form 2, he had to take any Form 2. And finally, he said, that's one thing. That's what he wanted to transfer. Okay. Yes. So the food items were recovered from him. No, he did not steal and went away. Yeah. He was caught by the guard when he was entering the kitchen where to come from. Okay. So he did not take the food stuff out now. Okay. Yes. Okay. Yeah, let's bring our you can talk to him now. Okay, it's okay. All right, you can talk to him now. Okay. Principal, how are you? How are you? How are you? Are we meeting? How are you? Hello. How are you? Hello, sir. We was inquiring something concerning a former student of you. Who was there? Yeah, everybody, I think some issues. There are so many. I do not know of them. The vet from and also from the body. The actually things that were done. Okay, this one is not clear. Let me play you. This Tiano wanondifonera pakadai shu.
ndichiri kufamba nenyaya imboteererai munyatsoteeresa munhu wefu tiri kufamba nenyaya. And he ran And away I from. remember we spent about 2 days looking for him. He was found far off in the rural areas on his way to try and go to town via the route which was normal. He slept out at a certain point where he didn't get transport because he was avoiding the route knowing that we may be there. Okay. So he was trying to do shortcuts to go via to Bulawayo, Okay. using the rural road. Okay. Couldn't find transport somewhere. He stayed there overnight. He found transport in the morning. Then he proceeded. Okay. That's what I think I remember from Livingstone. So, but other details maybe to do with living, how he was living in the dorms and the like, that would need the body master. Yeah. Maybe if you could actually inquire that from the body master, I would be happy. Because we have a case here, he disappeared again from our school. That history he has got. Oh, yes, That is. history he has got. Yes. Because in our case, he also disappeared. He also disappeared. Yes, he also disappeared. We spent 2 days until we reported to the police. Okay. Then they said, give him some time. Then we got a call from far away. I think it was somewhere around Cholocho. Okay. So they were saying there is your boy here, what. And are you a boarding school? Yeah, we are able to. So he had run away from the hostels. Yeah, he ran away from the hospital. That's exactly what he did here. And people are making a lot of noise about it. No, that is correct. That is correct. That one, because if he did it, I think by then he was in Form 1 or 2. We imagine now when he was in Form 4. I cannot be surprised when you say Livingstone ran away from school. Okay. Yeah. Thank you, Mr. Njovu. We'll be happy again if you inquire from the body I'm master. not so sure if I could give you the number for the body master. Okay, I can free you to talk to him. Yeah, don't forget that would be okay. Yes, which school is that? It's St. Matthias, it's also high. Also highway. We were in Mutasa, Manicaland province. Manicaland? Yeah. we were enrolled. We enrolled. I think I know to we are coming up there. I just going to. Yeah. We just take everyone is at an equal impact. Okay. These people we enroll have certain problems. Yeah, sure. Thank you, Mr. Let me give you the number for the body master. Okay, right. So that is the number. You are right. After we got this from the principal, what we then did is after what we then did is, and Madam Bossy got hold of the commissioner of police, and we got hold of Madam Boss got hold of the commissioner of police, and spoke, of which I cannot play the recordings now. Commissioner, you know, things like that. And my phone ano recorder, see, equal recording my phone ano recorder. And to phone yako kaisa ko recorder ino recorder. Just jamnike mshtaura chero nani. Chero nika phone ino recorder. And so commissioner now, he had to be on it. As I told you, yapindi kwa nanu akawanda. Commissioner had to go back to school. Kufona kuchikoro kutivans bisise. He got the same information. And even more. He got the same information and even more. So nyaya iripo ndekuti panguva ino munhu nemunhu I kana vanozotombikira nokudi aiwa andiziviwo zvave kwamuri, but nini what I know is dozvo zvabuda izvozvo whether kuna commissioner vane same izvozvo because remember it's being investigated as well. Animaona ukuwo futi wo kutama wana takaenda kuna commissioner to verify kuti hausi mubikirwa here. We had to verify kuti hausi mubikirwa here. Tikaona kuti hausi mubikirwa, right? Chimwe changa chiripo ndechekuti inini now ndachida kuti maivele vidi vanga vasvika vandiudza kuti sei vasina kunge semunhu aitsvaga rubatsiro akauya palive anditi atsvaga rubatsiro sei vasina kunge vakatipawo information yakadai. Pandakavabvunza kuti mwana wenyu akambozviita here vakati hana, anditi now the school iri kuti kwakambodzidza
anditika akamboita the same thing akambotiza apinda futi mutakishop yekuchikoro ikoko anti vakatora chikafu mama vake havana kunge vataura handiti vakaita sekuti izvi nyuwani anyway chazonzwawo mareasons avo kana ndavabata kuti nemhaka yei vanga vasina kukwanisa kunge vatiudzawo kuti zvinhu zvakadai zvakamboitika before andimaona so now yadzoka futi same iyoyi so Livy chekutanga pachikoro akabuda but we don't rule out anything as it is ani muri kundinzwa we don't rule out anything as it is andimaona we are talking of a 19-year-old child pano andimaona 19-year-old child pano ndiyatutaura nezvayo andimaona so it could be kuti pakabuda nejira hatizivi kuti mwana akafungei murodi andimaona kana kuti akabuda akaenda kwakaenda ikoko hatisi kuziva andimazviona hatisi kunyatsowisisa kuti zviri kufamba sei so panguva inoyi ndo patakamira guys ndo patakamira panapa and even the police vanga vachitaura kuti commissioner vanga vachitaura kuti tine vanhu vakashekwa zvemachokwadi makezi vanhu vakasheka akawanda kudai zvino nyaya iyi kana tichitsvaga tichiita investigations dzedu semapurisa tichiona zvinhu zvakadai kune vakatishekwa zveshuwa makesi akawanda madhoketsi akawanda kudai tenge takutinya kutokonzentrata chi nenyaya iyoyi nedzimwe dzevanhu vakashekwawo kwete dzekuti mwana anenge achinzi akambobuda akaenda nehistory yekubuda achitiza achinda achizowanikwa achidini achidini handimaona plus headmaster vekuchikoro ukuku vataura kuti hanzi boarding master nokuti boarding master madam bosi vazobata boarding master vacho nokuti boarding master pakabuda rume yekunzi aiwirirana boarding master zvekudaro saka madam bosi musi vakaenda kune team vakashayiwa boarding master vanga vasipo saka vazowana namba dzaboarding master vakamufonera vakabvunza relationship yemwana vakati ini zvinhu zvakaitikawo handitozivi kuti chingatakafamba sei akabuda akananga kupi nanasi kutondinesa aingori mwana wandaifarirawo handimaona aingori so mukubvunzurudzwa kuri kuita vana vese vepachikora handimaona vari kungotaura zvikangosati Livy anga asingadzwisiki and things like that of ichizvo vana vechikorowo vaidzidzapowo handimaona hatingazokwanisa kuti tidini ndizvana kudii so the boy is still missing guys but there is a possibility yekuti mwana uyu handika akabuda akafunga mweya wakaipa inogona kuve iripo kana kuti akabuda arimo hamene kwaakaenda kwaari munzvimbo handimaona those are two possibilities that are there handimaona those are two possibilities that are there handiti saka apa tatiwo what are we investigating here we are investigating kuti mwana uyu aripo here aripi kana aripo akaurayiwa here because remember nyaya ichitanga nyaya yakasvika ichiti vanhu chinzwa kuti paka mwana akashekwa neblanketi pfungwa dzedu dzakati mwana pane zvaitika akarepwa neblanketi because tatisiri kuziva kuti mwana akabuda ika taitoti mwana akangoshayikwa just like that so now we have ruled out some other things to say no apa pataifunga kudai so that's not what happened akadai handimazviona ndo nyaya iripo handimaona saka imi manga iwawo untuanzi this is misleading hauna kudedzwa pano andika inini I'm giving feedback of the story iwawo you can do your own investigations and come and give update to your own people and you can come and give feedback to your own people inini I'm giving feedback because every day mgoita live nyaya Livy yave papi kungobaya live button anditika nyaya Livy yave papi so we had to come and give you feedback and so if you wanted us to just keep quiet ngani mangoti ti nyarari and so the headmaster mosha yavo negligence mwana akabuda sei pachikoro panochengetedzwa vana akabuda sei hanzi akasiya foni zvokuti akazosiyawo foni sei izvo zvaive mupfungwa make ina handizivi zvaive mupfungwa dzake kuti aifungei handizvizivi asi foni akasiya ende mwana wechikoro akatobvunzwa akatosangana ari kuti akasangana naye achibuda that was confirmed by 2 children handimaona so achiazi ende musikana wake handitika akaguma kutaura naye akazoona mameseji waya light radzoka magetsi kwakustorina musi wacho handimaona so akatobuda saka handizoziviwo kuti mfunga make aifungei kuti mundibvunza kuti akazosiya foni ini zvaive mfunga make handizivi handimaona so zvekurohwa akarohwa mwana zvekurohwa vana vese vechikoro vari kukonfirma kuti mwana akarohwa handimaona zvekurohwa vana vari kukonfirma kuti aiwa mwana akarohwa so we have a guideline ndo yatinayo pano handimaona zvimwe mubvunzo yamagona kuzondibvunzawo guys inini handizivi handisi private investigator ini tiri kuziva zvinhu mafindings aripo handika ende please guys ndokumbura mundisiro sando kuna madam boss sando kuna mosha tv sando kuna Jackie Ngarande sando kuna Anna Chibebi Honde sando kuna Joy Nyika Dzino nesando kuna Vimbai handichaziva angusenemu yake hanti they took their time kusiya mabasa avo madam boss vari kushuta firimu vana mosha vanoita zvemaskisi anoenda kubasa vana ana vanoita maskisi handimaona they left zvinhu zvavo
vakatanga kuti vambofambirawo nyaya idzi left right and center guys hazvitwi nevaviri hamunoona ruzhinji tinogona ngouya mucomment section kuzotaura zvisina basa but hauna chawakacontributa hauna chawakaita handi ndekutoshoropodza vanga vachitofambira up and down havana kubhadharwa nemunhu fuel dzanga dziri dzavo everything zvanga zviri zvavo anti maona havana kubhadharwa nemunhu mufunge rudo rwavo asi togona kungatoti apa dai pasei pakazodai apa sei pakazodai atigoni kungotenda ndanchikumbira panguva ino antika timbotendawo guys timbotendawo timu iri rakamiramira anditika so I can understand kuti mama valivi vari kufila sei mwana wasingasivi anditi but ini still vari mukati mekufila pain iyoyo ndine mubvunzo kuti sei vanga vasina kutipawo machatsi aya nokuti madhambosi vakazobvunza kuti konai mama ko machatsi makadi kutipa vakati handakufunga kuti ane basa ndio mapinduriro avakaita kuna madhambosi panyaya yemachatsi anditi maona so atina kuzenge taona nguve kuti vabvunze panyaya yekuzvikoro kuti konai mama ko pamaiuya mushara nyaya sei manga musina kuya muchitaura kuti nyaya yemachatsi mwana akabhoenda kune chimwe chikoro zvakare mukazomubvisa nekuda kwenyaya iyi mukamutransfer nekuda kwese munyaya animaona saka ndo pana tindoda kubvunzawo mubvunzo ndinzwisise because pana madhambosi pakabvunza kuti konai mama machatsi aya zviri kufamba sei hamunonge matara pakati handafunga kuti zvinenge zvine basa but machatsi ndio vanga vanawo ndo vanawo antimaona saka ndo patasvika apa ifeedback ishi guys saka mwana uyu asati awanikwa kana muchinge mangowana any other clue any information yamunenge mangowana no matter how small please just bring it on yes it seems that chatted mudomo and zvinenge zvichifunga munhu mumusoro ini guys handizozivi kuti musoro make munhu panguva yanenge achifungei andiwoziviwo guys but zvinoitika kunzoku mukati mevana a lot of diaries you can attest to that munomboya pana pane nyaya dzevana zvokunoshiya kuti chi unozvibvunza kuti mweya here chi hamene zvinenge zvichiitika panyaya dzevana panguva yekuti zvinenge zvichifamba sei animaona saka chiri kutsvaga mwana guys ngatifambei nekutsvaga chi kana mukanzwa any small clue hunzai animaona asi ndinoda kumbotanga ndawawo kuna mai kuti pari kumbonyatso nokuti handichaziviwo hangu handizivi nokuti ndede vanga varipo sho ndaivabvunza nei mama saka muchitivanzira nyaya yekuti mwana akabhoenda kune chimwe chikoro akazodzingwa kada anga ane kahisti kekutiza what more are you hiding from us inini handivanzi guys ndinaingovhunza pachokwadi animaona what more are you hiding from us because apa patine chida information yese guys the same way yandakanga ndobvunza vemwana vaya vekuptn kuti nei mama pane mainformation akubuda chinhu zakati handi zvavanga havo vasina kubata zvakanaka but I'm just happy kuti vakazogara pasi nemurume wavo came to me kusora nezuro akandifonera handi akati SIS-MELLY please tibatsirei nhasi ndafonerwa neumwe munhu handitika achitoti SIS-MELLY I want you to call toda kutora footage so I am helping this guy paanoshanda palojapa kuti tiwane footage pari kunzi pakaonekwa vana vamusi wa 5 hanimona vakabuda musi wa 6 paloji pari kunzi vakapinda hanimona saka ari kuti ngatiwanei ndoda kuti imimi mufone kuti iye ari kuprotectawo basa rake akuzondikumbira kuti tiwane footage sei vabereki vagone kuona kuti vaite closure hanimona because nyaya ndeye closure antimaona saka ndozvanandati ndiye ndikupei nokuti ndanongoti kungodai hanzi kuthreatened mama live then Mildred handizozivi unongoziva social media iwewe handizozivi sekuhwako waita umwe achifona achiti kwai mwana akafa tikunomutora pakati umwe vakati mwana akaurayiwa nematicha akadii hakuna zvinhu zvakadaro haninoona isocial media people says what they want people do what they want hanimona umwe akafona pakati mativharira mugodhi umwe akanoti hatisiri ndafona saka haungazivi zvinoitika nemusoro mevanhu kuti chii hanimona zvinoitika musoro mevanhu hatisi kuziva kuti chii but chokwadi chiripo ndechekuti guys aiwa principal vaiva vatakatuka vaya havana kuuraya mwana mhosva yavanayo still toda kubvunza kuti mwana akabuda sei imi mwana anga ari mumaoko menyu mwana akabuda sei pachikoro imi mwana that means security yenyu yakalenga nditi what other things are happening at school muripo ndimi mukuru wechikoro mhosva yatinokutongerai isusu madiaries pano pasocial media ndeyekuti mwana uyu akagona kubuda sei whether akabuda oga whether akaindepi akabuda sei saka vana vagani vanobuda vachita musika wachidzoka mudhomo imi muripo asi kuuraya yenyu hamuna ndochokwadi asi kuti mwana akabuda sei pachikoro apa andimaona saka ndo patoda tizive saka
ndo patagumira pa guys vanenge vaonawo zvimwe please keep on bringing back kunoku tinzwewo kuti mawana chii zvadii todzokera futi handiti plus vakanyepa headmaster kuti mwana haana kurohwa imi headmaster why did you lie kuti mwana haana kurohwa why did you lie because vana vese vari kuti mwana akarohwa vana vatakabvunza isusu tinotori nazvo in writing vana vakarohwa mwana akarohwa uyu ticha vainzi vachisvika namadhambusi kuchikoro vakachema vastereki hanzi vakaona achitorohwa ndosaka vakachema vakatozama kuda kupindira hanzi havasi ticha vanobika here things like that vanobika ivo vakachema stereki vava hanzi vanobika pachikora vakaona mwana achirohwa ndosaka vakachema pakasvika namadhambusi saka makarambirei iwo imi headmaster makarambirei kuti mwana akarohwa nokuti maifa ungotaurawo chokwadi kuti imimi handitika mwana akarohwa but kuti mwana haana kurohwa iye mwana akarohwa vanoisa vachitaura kuti mwana akarohwa then there's something that you're hiding also from us. What is it? What is it? So you see kuti that's what happens if you don't bring the full story. Mukakumbira kubatsirwa and you don't bring the full story. Isusu makangaroo court tinototonga zvatatonga chitororo ichocho. Hanimona totongotongera chitororo ichocho kuti why musina kutiudza you equally lied. Yes, you equally lied. Mononye pari mwana anakurohwa mwana akarohwa mailivu hamchatauri kuti mwana uyu akabhoda yakadai zvikadai hamchatauri mungoita sokuti ndepe kutanga saka guys ndo patasvika I hope kwaiko zvino mombo tichitsvaga mafindings manyuwani mombomira kuramba muchiti mukandora ndasvika palive nyaya haufa ndakupai feedback anditi yamanga makamirira panyaya yekuuraya ndiyo patavachenesa vedu wechero mukadii tsvagai kana private investigator muchazondiudza kuti pakuuraya anobuda akedi pakuuraya zvake pane kese mwana vana ndo chokwadi chiripo kana munhu ane chaichedzo senzanyatsokuona handiti akasiyiwa kuma4 mwana akazobuda very late kuma10 oga saka chero tikada kuti tidii kana kuti tidii handitika hameno nemi iro dofo rondisira maangry face umu naiwe watumwa here what was he covering up by kunyepa? So ndo zviripo guys. Saka kana muchiuya nenyaya uyai nenyaya dzenyu dzaka zvimwe mochifigure out mega kuti muchavhunza ini mubvunzo ini ndikutaura zvandofungwa dzangu ini ndikutaura zvandoona pakesi ini guys. I'm saying what I saw pakesi zvanda-analyza pakesi ndoga ndikazvionera handika pakesi zvanda-analyza ini sameni. Imimi kana mune dzenyu analysis munoitawo hamurambidzwa nditi mune analysis dzake handika eka kwaitika kuti titi nezimwana adzokeka but yekuti mukangoona ini makutona live kana ndakati you don't have to be quiet ndakati mukaona ini makundinetsa here kungoti mundione moti update ndisati ndave neupdate izvozvi ndakanyitaura nyaya idzi pamwe manhikikiri tingadei makatokanganisa mainvestigations ataitoita anditi handakuti nyararai nyaya iyi indi kutaura nyaya yekuti hamuzoti ndauya kulive ndichifambira imwe nyaya ndika makudisturba mucomment section nekuti how far ndakupai feedback. Saka ndizvozvo anditika that's where it is. If the search part is going to be done, we'll just give you the date and the time kuti musi wakati vari paground tokumbirawo muvepo then zvakuita. Remember zvingoitwi zvine machannels izvi zvesearch part. Kutotanga watoenda kunana chief mokumbira mopuwa permission, moenda kumapurisa mopuwa clearance letter modidi zvine machannels. Hanzi boza vefundira mai vacho aiskuita I've tried but it's not going through. Saka handisi kuziva
I don't know. Ndomoda ku hanzi nekubuda kwachikoro ziti kabati iyo zvokuti waibuda kuchikoro kwawaidzidza kaiwe watingazvijustify kaisuka ndiri mubereki ndaisa mwana wangu handi expect kuti mwana wangu abude because ndini ndisingazivi kuti kune loopholes anobudiwa nawo pali boarding school. Saka nyika ndaisa mwana wangu boarding school ndenichiexpect kuti pachikoro pafange pane security yakakwana yekuti mwana wangu afange kubuda. Zvenizvo vana vechikoro zvokuti munozobuda imimi muchiti kwai papari izi kubuda misikawa yenyu vana handi right. Saka now I'm going to open my calls and itika mirai ndipota later yeah iri on so that you say zvamunofungawo panyaya iyi tona tutangira papi handitika right. You guys can call in tinzwe pekufona mopaziva nditi tinzwe zvamuri kufunga nenyaya ishi andika you can call in mutionesewo nekunzwawo zvamuri kufungawo kuti muri kufungei handiti nyaya yedu tese tinzwewo fonai tinzwe. Thank you, Varku appreciate a job team. Thank you very much. Varku appreciate all the job that was done by this team. Thank you very much. Vaskana Marakutra Shakanaka. Thank you. Hello, caller. Hello. Caller, hello. I know what's a level. And this is becoming an open case. Okay. Now it's a 50-50 case. Yes, that's what is there, right? You're very correct, my brother. It's now a 50-50 case. It's now a 50-50 case. Anyway, imbore gayo kufona munhu atanga apedza kufona. Hey. Anjadzi amene mukabudira kutaura pamuri kuoverride zvakasimba. Hello? Murisei. Hello? Yes, Murisei. Mushe kanjani? Ndakachasa nyaya iyo right. Ndoronyatsokuona kuti right kana muchiti mwana ndiyaitumira messages and the probability yekuti ndiye katingaitoigara ndiye kuti 0% because we don't know kuti phone iyo yanga mupossession yani and the reason why that phone was left behind kuti machata akata sewa kwanza kuwadini. Saka let's not conclude totanzi ningi kana ningi asi akauraya mwana kana kuti chichi. Let's just sit and say atisati tava neumbowo kuti mwana akafamba sei. Indataura kudaro because ndikutaura vana varitaura kuti vakasangana vakamuona achibuda ega. That's why I say that. Now you are getting that information kubva kune vana. Vakatopedza chikoro vana remember vana vakapedza chikoro. Yes, what if kana vana vavo vane vakatengwa kana vanongovhuni so far kutaura chokwadi basa tikatakatarisa hatisati tava neumbowo hatisachenesa vanhu hatisachenesa kana munhu kusvikira tasvika paconclusion. Let's say mafungire edu toti uyu nanhingi vakachena but that can't be a conclusion because hatisati tanyatsonzwiswa kuti nyaya iyi yakafamba sei after that because munganyatsotarisa mimi blanket was missing but phone yakawanikwa. There might be a reason why phone yakawanikwa. Iye akabuda asina phone and then kana kuri kuti mwana akaziuraya aifana kuwanikwa because aziuraya tinogona kuwana body somewhere else but aurayiwa people try to hide the body kana mauraya munhu. Saka sokupaka ndakaitarisa sisika we can't say kana kuti tingatika hapana munhu atingachenesa so far. Let's just continue on my investigation because inini vanhu vamukudhila nawo I understand very well. Muri kudhila nemapurisa, muri kudhila nematicha which are all involved and you can't expect to get the full information yakakwana emainvestigation with those same people. Mamuchenesi even commissioner whoever wamuda kuchenesa because vanhu vese vavo they are all linked together. Yeah. Aiwa pakanaka hanzvadzi. Saka kana pasina ari kucheneswa tongofamba naye yakada tozoona kuti pane zvimwe here zvinyuwani zvichauya. Better yeah, but panandangotadzi pamamati mimi mutaura muti masakasaka panochereza pana munhu ari kuchena so far pavanhu vese. Vanhu vavangoita chero nekutsvaka mainvestigation it must
matori esa ari kuitika but especially panyaya phone pane suspect munhu akatosiya phone iyoyo munhu akatosiya haana kusenda mavoice note you are looking at each other mambotarisa iri kumashure kwese kuti paaibo communicate nemusikana akambotumira mavoice note or something hai tinotori machatsi kubva kuna February chaiko no zvakanaka sesapa ndopanaida kungopawo kuti yangu kuti tisachenesa anyone so far until we get to the conclusion. All right, pakanaka Judge. Thank you for your mind. All right. Right, kwanzi nakola tisachenese munhu panguva ino nokuti atingachenese munhu ngakumbotaka kuwanikwa mwana kufunga kwakewo ndo maonero akewo kuti tichionesana chidzidza tichinda. Hello caller. Hello SIS MELLY. Yes, itichanga mchanga mkola utikurumidze twamwe wapindewo. Okay, ndatoda PM vakazoenda naye kudomkumana arimo vanga vakudzoka kustadi ndobva vakazowana mwana asisi. Remember chikuitika ndechekuti isusu information dzakauya pano isusu takazita tsvagidzo dzedu takutaura nevana vakanga vari vechikoro apa last year anditi information takainzwa but takazoda kupinda mutsvagidzo dzedu isusu hanimaona kuti tione kuti chimbori chii zvakaitaurwa ndizvo here kana kuti hazvisi saka pakaipa mwana kana maconversations atinawo aya akanyogwa naLevi mwana anakuenda kudomina 9 zvakataurwa nasisi vake zviya zvokuti ndakamuona akamira naheadmaster kuma4 that is 100% right because machats aya akatanga kuitwa kuma 4:30 anytime atichakunzwi kwerega ndikudonedza vanhu vari kufona vachivawanisa atichakunzwi nei guys there are no voice notes kubva kumachatsi avo ese akare kubva February amuna mavoice notes angori machatsi chete machats amuna mavoice notes machatsi chete nemacalls aitwa. Hello. Taurai. pane nhamba dzakatumirwa dzedzeka dzichinzizvoni lizinyu still ipapo futi pane confusion plus nepekuti kana chinzi alright akanyora suicide tsamba yake yaitenge like suicidal later kana munhu achinozviuraya anozoenda here negumbe zvesimeli ndozvandiri kuti inini handizivi ndiri kudzai zvatawana zvokuti ndimuzonyatsokubvunza inini mubvunzo ka ina handizivi probably munhu ariko probably munhu akazviuraya pamakabuda negumbe zakaenda ndida kumbokubvunzai guys vana vese vana vamunona vakazara masitutu aya havana kumba here havana kuzobati still headmaster namai valizika pane zvikutoitika simeli mabura anowandisa simeli akawandisa amene ndisandati tichazoona pakufamba kwenguva kuti nyaya yacho iri kumboyatsofamba because truly speaking this is confusing. Thank you so much. All right, sharp. Nyaya ine maluposa kwanda guys ndochokwadi chiripo. Hello. The case was not closed. Who said the case was closed? The case was not closed. Who said the case is closed? Caller, hello. Hello. Yes, caller. Vanenge vachingokomenda vachingobvunza chero muchitaura about other issues. So thank you so much. But I really think kuti anyway vanhu demamborega tambonzwa ukolo yapedza skana hey nechimwe chikoro
It's not clear. The Iwo headmaster did not make my hatichakwanisi kudayira vedu vanhu vari kuoverride foni idzi vakatotsindidzawo vana ava mawitnesses todeclina sei handigoni but I wouldn't really think kuti inangu pache zvangu ndingapupura kuti headmaster vari clean havasi ini nangu from my own end because they so many yo handichakwanisi guys handichakwanisi makoza kuramba chingo-override handichakwanisi. The case was closed before masocialites aita noise, then the case was reopened. Ndosaka tasvika patasvika panhasi. Dei takatisina kusvika nhasi patasvika anditika dei case ishi yakavharwa. As the motion what the case was it was closed before masocialites aita noise ikavhurwa handiti ndizvo ikavhurwa kakesi ikatakataura pane vakomana zvinhu zvamongobvunzawo ka zvinhu zvatakataura zvamuramba muchingobvunza guys ndakupedza live haiwa ini feedback ndakupai haiwa ini feedback ndakupai kana zvinoita sokutoti ndimi kutobvunza ini kunge ndini headmaster kana nge ndini rivi imi halo kola apa pafoneki amene tikakuwana kuti vanhu vari kuramba chingo override mafoni anditi yakazovhurwa patakainda isusu pakazenda masocialites ndo pakavhurwa kesi ka ikawani takasvika chinzi kesi yanga yavharwa makazvinzwa wani paya andimaona saka pakazoenda madhambosi kumaoffices uku anditi vachinotaura nyaya iyi ndo pakaitwa reopen kesi handizoti pamusina kuisa ndepapi ndiweka aiwa I'm taking the last call ndichazvikwanisa iwa kana hello guys Mr. Melly yes muri sei hanzvadzi zvinoita sokutoti ndini vakandibhadhara vanhu ava vari mucomment section kundibhadhara mari kuti nini nditsvake nyaya ndifambire nyaya idzi kuti vange vakandibhadhara kuti unatatuve pabhokisi tisina kutoindarogetewa kunge takatobhadhagwa nevanhu ava kuti ndaifambire nyaya idzi mune mwoyo muchena chaizvo mune mwoyo wakanaka chaizvo isi naidzi hatisi maprivate investigators ari ane macertificates takatogonawo takasvika patakasvika ipapa kuti tiuyewo feedback wotoona wotovhunziwa kwaiye musazoda ini munotaura zviri pfungwa dzangu nemaonero angu zvanotaura imi munotaurawo maonero ine pfungwa dzenyu taurai nyanjadzi mubvunzo wangu uri pachinhu wani chanoda kubvunza ndoda kubvunza kuti indati hediscreen kwandiri inini kuona kwangu inini kuri kunzi mwana we awanikwa ndinoona sokuti zvinogona kunetsa even mai vacho kuti vabude pachena kuti mwana uyu tamuwana nokuti mwana anogona kunge ane information yanenge akapa kuna mai inenge iri wrong kuti ndaiabvisa kuchikoro so kuti mwana akawanikwa zvinogona kutora nguva kuti vabude chokwadi kuti mwana uyu tamuwana deny sinzi vanoda kufikisa muri wechikoro headmaster pakaipa zvondoita ndigainipodzima foni yanzvadzi handingazvikwanisi awekani handingazvikwanisi avo vanofona uko hamoti vainani vafona ini zvandanoita pandatozama ndifonere madhambosi handika nana mhosva mumbonzwawo vana madhambosi nana mhosva handiti muchimbobvunzawo mubvunzo ndiregei zvangu gururu ndibvunza bvunzo kunge makandibhadhara imi kwana imi aho vari kuramba chingofonawo haya zvokwadi nhasi
The boss is very good to declare a phone. We have been there. Come and answer the questions. Madam boss declined. All right, again, phone the boss. Hello? Yes, Mosha, and Ripper Live. Madam boss phone now, Ripper Live now. Right. That's my feedback. You know about you phone now, Dakangas. That's my feedback, Kuvan. Hameno, can I pass on without Kuvan when I report our Kuvan? Ndinotoshape kutangira SIS MELLY munozenya inondipedza ushu strong chaipo inondipedza simba like even chero pekuti hode rinosara ropira imbomira Mosha imbomira nimbopindira tishi mchena ndigomblock kana tishi mchena till the live would have done this better. Seriously, why didn't you give a look a tapiwa case kwa tapiwa case makawana msoro tishi mchena neva valaika makawana msoro tishi mchena. Did you find msoro watapiwa uripi? Tell us msoro kwa uri nyai yakanzi ndiani ngere kana tinyari kuti wane munhu wese. Didn't I come here and say we thank you and vakainda kunofambira nyaya idzi vasine nemasocialites? Pane akanzi usabate nyai. Pane akanzi usabate nyai. Kulongonzi wataura chete kumuda kunzi unzi wataura chete. Handiti initoreka uindise kwa Tilda ugoyani results mugoyani mwana. Iviki kaita tafamba nenyai. Imichitora inyaya imwitse kwa Tilda kwachona mugodzoka after a week michituza ati results avepo. I competition here. Is it a competition? Anybody can look. Or anything. Tell us. Can I information? And it don't paparika, please. And remember, Mosh. Okay, so kuitika kwa ndrukuda kuti kwataka analyze tikaona ndezvekuti tichitambira mai vacho tagarapo zvakanaka. Pane munhu ari kungofona chero ipa papafona pane munhu ari kungofona utoziva kuti zviri kufamba sei. Pane munhu ari kundifonerawo direct. Pane munhu ari kundifonerawo direct kokunoko. Chero kuno zvakaitika ndezvekuti takazogara pasi kuti alright tisati taenda kure because we're trying to avoid loopholes. Kuti timeke kunyatsa kuona short tikabva papoint A toenda papoint B. Takazokumbira foni yamama kuti tokumbirawo timboedza kuti foni yake timbotasa kuona kuti yakamira sei. So mukuvhura foni yemwana even mai vacho vaiti ndasingatomboziva kuti mwana wangu ndozvanoita zvairatidza kuti anga ine mashamwari akati one day handiti mumashamwari acho akawanda and aita pane this other message yaanga akanyora kumusikana wake akati iye usakandidayira here namenu time yakapiwa hauchazondioni futi handiti. So inini ndakati aiwa what if kana message yakasendwa iye adini asisi story ipo. So we went back and checked the time. It was around maybe 5 dzemanheru yemusi weevent iyi yekunzi musi wakashayikwa. So ndikati kana iye achinzi akashayikwa the following morning kuma3 handitanzi kati musi wa6 wakashayikwa nomusi wa5 ani musi wa6 musi wa5 so iye mameseji anga ari emanheru wemusi wa5 ndopanga paine mameseji aya akanyora kumusikana kuti usakadai. Then akaenda kunonyora futi kune imwe shamwari yake yazoenda kunoonekwa nataira namadam boss vachiedza kuda kuti vanzwe kuti vane know-how here kuziva kuti ari kupi. So mumachatses aitaura kune shamwari kuti please itoti musikana wangu adere foni and also azive kuti inini am not at fault, ndiri kufira mhosva dzisiri dzangu, kana saka ndidayira inini haachandioni futi. So isusu we didn't conclude, ndo panosara pakangovhurika takangosara takangoti ameno kuti kwanga kuri kwekuti haachandioni futi, kwekuti ndaakuenda kunofa here, kana kuti haachandioni futi kwekuti ndaakubva here kuenda. Then also takabvunza isusu tikabvunza tikati mwana uyu une history yekumbonyangadika here, because tandazwa futi nenyaya yekuti mwana uyu wanga ambone history yekumboti wakambotoita azi akadisappear mazuva matatu here ungapangani. Nhasi
takafonera kucentral, takafamba mumapurisa umo, maofisi emapurisa taneta nawo, takamapinda, takaenda kuavondale police station, tikabva tikadai hoyo tichidini kuedza kudini. Harare ikati aiwa kuno kwatikwanisi kukubatsira nyaya dzepamutare, kana munorespekta nzvimbo, munorespekta protocol, please go back to Mutare. Pamutare tadzoka tafona, ofisa yavo vakati nyaya iripo ndeyekuti maresearch ari kutoitwa, asi zviruzi futi kusikuru kwaifunda kuchorocho wakambodini futi, wakambodhisa futi. Isusu tikati takabvunza wani mukati mwana wakambodhiza here, mukati haana kudhisa. Saka ipapapo takambobatwa, bhosi apa handiti tainzwa nyaya ichitaura zvidzi nyaya yekusecha, because kutsvagwa kwakaitwa mwana uyu sisimeki tinonzotanze wakatsvagwa mumahotspot anotambirwa muya mavanofamba mavanotandara. But I don't think kuti nharaunda yakambofamba muchisango kwangu kufunga pfungwa dzenyama. Tisara mafungiro isachitaurawo mafungiro edu takazvimirira pano. Vanhu havana kumbotarisa, because munoziva chii, sometimes zvinoitika zvinhu zvaizve unogona kutarisa nzvimbo dzaunofungira munotandarira kuti ngatimbotarisa pabhawa rakati, ngatimbotarisa. And also pamutare kune masite also ane makomba makorokoza. There's a possibility inzvimbo dzekungocheka kuona kuti mwana haasi kumakorokoza here, pamotochera zvichikorokoza. Mutare, kubva mamutare kuenda kuMozambique taikwira isu kubva mutown kuenda kuMozambique $2. Munozwa zvinoda kuchekwa futi kuti mwana haana kuenda pamanika here kana kudii. Mutare neMozambique zviri padhuze nepadhuze. Unogona kunge akangodai akake, hatichazivi kuti kuenda kwaaienda kuenda kunofa here, kuenda kunodii. Ipapapo takako. Then also there was a message yakandiclicka, inyangoti padzi handina uya yacho, pakanzi mastermind. There was a code like mastermind. Yes, that was there mufoni yemwana futi kuti kuna mastermind. So like there's a mastermind. Yes. So it was sort of like a circle, yevakomana or like a team. I don't know any nango andizivi. But to be honest, it feels like pamaseko ipapapo there was some stuff from the school, which was because mwana uyu aitamba na teacher onema teacher to the level yekuti ukashaya amene kuti ndi teacher era kuti istaff andichanyazoziva yekuti ukamushaya unonga wakutsvaga wakuna ukanga wakushaya udeiso. And also there was also my messages outside ainga ari painzi tosangana na 6 PM here kana kuti tosangana nguva yedoro. Mai vakati ini ndasingazivi kuti mwana wangu anomwa doro, hamunoona. Saka mameseji ese andisina kutaura iwayo ari mumafoni. Mameseji andiri kutaura andasina kutaura hangu ariwo mumafoni iwayo. Taura akumhosva uyu tosangana na 6. So apa pamunoziva isusu nyaya iri papa, the whole bracket yanga iri yekuti dai zvese zvazvo inini hangu ndo prayer yangu mumwoyo mangu, dai zvazvese zvazoitika awangowanikwa zvazotaurwa zi wakafamba sei. Yes. Akazodai wakazodai chero even akawanikwa dead or alive, chero tangozi wawanikwa ndo yanga ingori shungu yangu hangu nemwoyo wangu, asi hatizozivi. And also ipapapo zvakadaro uyu mwana uyu iye mukomana uyu aibva anga aine, takazoenda kumablocked because takanga takuscrutinize zvinhu zvakawanda tichiedza kutsvaga kumablocked kuya tikaedza kuona kumablocked vaya kwanguine vamwe vanga vari kokoko, vanga vari mameseji anga ari kokoko. Saka asi girlfriend yake uyu musikana uyu wemukomana uyu mwana ameno pamwe haaziviwo, but akafona akati ndowenda rota hope Livi akafira mudhuze mechikoro. I don't know kuti pamwe yanga yangovibe kungofungira kana kudii, but at some time ndinofila kunga ameno handizivi, because unozofunga mafungiro ako enyama yekuti pamwe mwana arongoti since paine ehindi yakapiwa akungofungira kuti chakadai zvikazodai. So pazvese zvatiri kutaura ndezvekuti mami nemamwe mameseji anga ari mufoni memwana atanga tisikafungiri kuti anofanira kunge achiwanikwa mufoni yemwana mudiki. Saka I don't know,
ndo mafeel andaita so zvaibva because the whole thing inoconfuse the moment yekuti you're trying to focus on this angle inokudivhita yokuendesa kuna another angle when you're trying to because takambofunga kuti pamwe it's foul play there are some people yekuti munhu avauraya munhu vanobata foni yake but chakandishamisa inini ndechekuti musikana aita akamubvunza kuti ko mameseji akati because isusu mafoni atakaita ndekuti shamwari foni yako mameseji amainyorerana atrekwa akaonekwa. That's how we do it. That's zvatakaita ndoda kutaura chokwadi. I mean it was wrong, right? Foni yenyu yakatrekwa saka zviri kubuda panapa conversation yekuti mukomana akakusendera message yekuti adai musikana yakatudza kuti mameseji aya haana kusvika kwaari. Akazosvika magetsi auya kwakusina magetsi that night. Akatika paakasendwa akatika ka1 haana kublutika. Aiwa, foni yanga isina WhatsApp. Ende ndo chimwe chinhu chakandibvunza kuti foni ameno pamwe wanga asina WhatsApp anyway. Asi mangari message chaiwo. Tikati alright, zvikanzi iyo message haana kusvika. Tikatotadza kusvika sei wakamapa kunoko. Saka ndosaka takazocheka time kuti alright pa time dziri kuenderana ere pamwe sometimes munhu unogona kuti afa vanhu vosara vachizonyorera because ma message aya akanyorwa akaduringidzana asina reply. Mufungiro wangu semunhu wenyama akanyorwa akatungamidzana but haana reply yaainayo kuti akazoreply pamwewo I don't know. Then also kumukomana wacho pane message yanga yakanzi bhutisi wacho wanga akazi bhutisi ndofunga ndiye mukomana yesawira wemwana uyu. Saka ameno inini ndakakonfuswa zvinhu zvakatondikanganisa ndikaita ameno rega timboda because mai vacho she was also a bit worried kuti mwana wangu is stuff like that. So indakabvunza ndikati nei mother sei ndisikumbokuonai muchichema. I was concerned kuti kose vasikumbochemawo munongoziva kana zvikanzi no inini the reason why ndisikuchema inyaya yekuti ndaneta hati nekuchema. I've tried too much and also dzimwe dzengo mumwewo matinoda batsirwa tapanda tafamba vangochiti musachema. Anyway it's okay. So zvinhu zvacho ivo pachavo. And also there was a question yavakabvunza inda kuchingotaura zvese atichazivi chakapoa. Ndizvatachiora tangotaura zvese chero uchinzi kwanzi mosa is composed. Yes is composed because asi kuona ma comments enyu amuri kutaura. Ndakamaona you will lose it. Taura mosho. So ipapapo there was a question yavakabvunza kuti zvino mwana wangu akachizowanikwa hafi usungwe here. Then I was like, okay, asungwi kana ndakazongoreply tikati asungwi kana tiripo achasungirwe. So inini ndakafila unga vanozibozi kuti pamwe unoziva munhu unonga uchiziva mwana wako but inini mumwe mwoyo wangu urundudza kuti mwana uyu muupenyu asi wakangopumhuka wakangopanduka kwauchingombopupuruka nenyika. Kune vana vamwe vari mutauni umwe vane kumba kumasabhabhu but vakangosiya kumba kwakutonopinda mutauni kwakutofamba sestreet kid akaona hama dzake unotiza. Saka zvimwe zvinhu mifungo imwe yandakangofunga kuti pamwe ndo zvazvanga zvakaita. Mafungiro edu guys, mafungiro edu handi muri kuona hatisireve kuti tiri correct. Mafungiro edu kwende kupamari kuti mameseji anongogona kuva akabikwa handiti right. Vana mhosva vakakumbira mai vacho foni isusu takaheka mufoni yemwana ani muri kuona. Vana mhosva vakapinda mufoni yamai vacho saka imi muri kuti hanzi izvo ameno mwana anogona kuva akaura kana takadi handizoziviwo asi isusu mhosva tara mafungiro akewo. Indi kutaurawo mafungiro anguwo mune matara mafungiro akewo. No, isu hatina we didn't hack. Imi mamuna isusu ndisu takazviita zvamanga musingazivi. Okay. So because isusu takatokumbira makakumbira mai vacho mai vacho willingly kuti atokumbira kuti timboona kuti so sorry so pamwe tinogona kuwana maleads. So I mean I don't know. Saka ndo nyaya iripo isa hatichaziviwo
antiona takungotaura umwe nomwe ari kungotaura mafungiro ake nokuti timu raitsvaga paranga rakawanda animaona timu raitsvaga paranga rakawanda umwe nomwe aitsvaga zvake mhosva aifamba namai vacho achiti zvakawanda chimwe achatauri because munonge matokonkluda kudhara kuti imimi madai animaona saka tichazotaura handichazivi vamwe vari kuti foni headmaster vakaita temba yemwana vanga vakaita maybe temba around nayo hatizivi guys because we were not there susu tikutaura that's why ndataura kuti inini on our side tiri kuedza kutsvaga lead because panoitika crime everyone is a suspect ende munoziva chinoitika ndechekuti isusu tanga tisingatombozive kuti these guys do you know kuti vana Livy naheadmaster they are related they are related chakaita kuti tizotoziva kuti vari related takazotoona mukadzi mainini vacho pamutaroku baba vanga voridza mhere vakati ino baba munini ino zvamaa kuchidaro mwana wachidiniko mwana wedu kani handiti munoona ndopandakatoona vanhu ava related saka masekos akadaro so pane hama zvakada so zvinhu zvakawanda zvinoitika zvinhu zvakawanda zvakangosiyana-siyana everyone kutaura chokwadi hatitina munhu watinozosiya takachenesa chinonetsa ngechekuti sisimeli zvinhu izvi besides zvekuti ana social media nekutsvaka zvana chinji zvinhu izvi hapana arunga akarara ari kupomedzerwawo nevachinyi sezvatinonga tichiita tichitsvagawo vanonga vachidini vamwe vanonga vachibata you know these things taakungotaurawo kusaidi kumweoko saka tinogona kuzotoluza focus it's mutare we are talking about mutare kumusha kwedu I know saka zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika zvekuti zvinogona kudivert attention yevanhu and stuff like that tarisai muone kwanga kuzobuda ana sekuru ayaya ainga kuti azi ndiwe Cape Town zvinhu zvinongoconfuse and zvinoita kuti zviite spirit of confusion yekuti dzimwe dzengo pamwe mai vari kutaura chokwadi dzimwe dzengo pamwe chokwadi chiripo but we can't see it zvinhu zvinonetsa zvaakutoda kuti dai Mwari vapindira vari ivo isusu tiri tega tikazvikwanisa kana iye mwana wacho wakachichifa ngachitoita action hakuna munhu unozwa afa achirova ngachitarizawo paari pacho tione ngachitiradzawo action kana akafa kana ari mupenyu plus chinonyanya kundirwadza hangu inini kutaura chokwadi ndechekuti hama dzekwababa acho dzakalenga kuita unga I think musachimborega kumbotaura more information yekurarekera kusaidi kweko ingazopachinja futi chimbomira idzo dzimwedzo tingotaurawo idzi dziri basic dzatachida kungovapa information dzimwe dzinozourikutoona toti chingotosiyira ipapa timboona alright thank you very much mhosva rikatinzwe madam boss is watching okay thank you alright sharp right paita nyaya iyi ichiitika guys tiri 5 kudaro tanga takaparatsana patsanurana vamwe vachishanda vakadai vamwe vachishanda vakadai saka mukatasa even pakauya maya vachifamba vaitofamba neumwe munhu vaifamba namhosva handitika and then madam bosswo vaive nemumwe tichicommunicata ini ndiri kunoko hanimaona tanga takapatsanurana hanimaona kuti vamwe vatsvage vakadai vamwe vatsvaga vakadai hanimaona ndozvaiitika handimaona so ndo nyaya yatikuda tichidi tikota inini guys ndikati ndingakachena ndini ndazvitaurira handitika kuona kwangu handirambidzwe kuona kwangu inini handitika imimi kana mune maonero enyu you allowed kuti muone muonero wenyu inini ndishara zvinhu zvane ndaonawo paanalysis dzangu handi umwe ane analysis dzake ini handisi mupurisa asi sezvamuri kuita kuti muite analysis dzenyu ini ndiri kuitawo analysis dzangu nokuti mwana yaanogona kuzowanikwa handika ari mupenyu kana kuwanikwa pakaitika chimwe chinhu we never know asi mumwe nomwe analyza zvaanoda hati ndizvo saka stop pointing fingers kuti ningi usazodai ini taura ndakazvimiririra handiti madam bosi maswera sei hai sisi Melly maswera sei ndaswera maswera sei nyaya iri kunetsa apa nyaya yanetsa nyaya iri kunetsa handizi kuti do you still have any something else to say or I don't know because takutonzi tavharigwa mubhodhoro inini ndinotonzi tavharigwa mubhodhoro okay maswera sei hama dzadiwa munandiregerero inini handinyatsogona kutaura but I will try kuexplaina what zvandinofunga munyaya iyi mafungiro wangu mafungiro enyu good so
inini ndichiona my live first time yangu ndichivaona ndakaona semunhu ari kurwadziwa ndakaona semunhu ari vatiperei because pane mapictures atinawo SIS MELLY amai live live achiripo vaitaridza kuti vanga vakatsvukira vanga vakasimba but iko zvino uchivaona you can tell kuti vari kuremerwa vakachema vakaneta but everyday munhu anenge achikushungiridzika saka izvozvo zviri kuita kuti vapere miri nepfungwa nendangariro. So later my Livingstone tichitaura nawo munhu anotaridza kuti vaneta nemibvunzo yevanhu from different sezvandatoitawo ini my Livingstone munhu wekuti vane confusion. Munhu akauya neengo iyi achibvunza, mumwe ouya neengo iyi achibvunza, munhu aneta mupfungwa make, aneta nepain nekurwadziwa. Ko mukuseka izvese zvemene mukuseka no makateerera alright. So tichitaura nawo my Livingstone pandakavati foni yemwana iri kupi havana kana kumboramba nefoni yemwana. Uyezve chandakaona my Livingstone havasi munhu ari streetwise anenge isusu wekuti tinenge tichiziva kukodobora foni nekubata-bata nekudini. She's not that type of a person. Havana kuramba kana nefoni yavo. Ndo patakaona information yatakaona iyo. Then ndo vandavabvunza kuti my live zvikanzi ndakazvionawo but ndakaita confusion madam boss. Ndo vandangoti alright, that's fine. So nyaya yese iyoyi yese ine kuitika kwayo payakatanga neizvi zvine information yatazoona iyi. Ini ndinofunga kuti Livingstone ane history kwaakabva yekuba yekutiza ane history yese iyoyo. But still the story remain kuti kana akatiza aripi, kana akafa akafira kupi, kana aripo aripi, kana akafa akafira kupi. Hello, are you there? Yes, I'm listening. Yeah. Kozotiwo pachikoro apapa pachikoro chedu pachikoro pana Livingstone apa. From the conversations, it's like Livingstone made a decision yaakaita through conversations iwayo. Decision yaakaita, it's either yekuzviuraya kana kuti decision yekutoenda nemhaka yekuti from the conversations ekuchikoro kwaheadmaster kwaaimbotsidza anotaridza kuti mwana anotogona kuti akadisappear headmaster vekuchikoro chocho vataura kuti mwana wokuti akatodisappear anotogona kutodisappear makatorelaxa makatomushaya zvamuchose. Uyezve from mafriends ake atachimbotaura naye we don't want to mention my names kuprotect vana. We don't want to mention my names to protect vana. Vanhu vaye vanotaura kuti Livingstone ane uchimuona life yake tichitamba naye mwana aitaridza kuti ane zvinhu zvinomuti netsei mupfungwa make, because you can see even the way yaanenge achitaura yaanorarama, you can see kuti besides misikanzwa and the like munhu anototi shushikanei because aingoda someone anomukansela otaura naye, ainda someone anomunzwisisa. So I think he made a decision yaakaita, and we don't know kuti decision yaakaita iyi yanga ine group of people here kana kuti it was just a decision yaakangoitawo. And kubrekwa mutakshop kwakaitika uko, vakabreaka mutakshop vakawanda,
And iye Livingstone, he tried to protect vamwe vanhu ava, of which vamwe vanhu ava ndo vatisiri kuziva kuti vamwe vanhu ava why akaprotecta iye akarohwa. Do you know kuti kana uri kunzi waba chaiko chaiko wakarohwa, inini hangu mira ndikuudzei, inini ndakarohwa zvangu kana ndaita something ndinobva ndatotaura bhadhi revanhu vacho ndinoteta kurohwa ndinototaura bhadhi revanhu vacho. But Livingstone tried to protect vamwe vake because nyaya iyi haana kuita oga. So I feel like he made a decision yaakaita ega, achifunga ega, kana kuti achifurirwa na someone angari outside the schoolyard achicommunicate naye, or I don't know kuti what happened. And hold on madam boss, hold on ndivopinda kwamubvunza inini pandakaita zvefoni yemwana neyamai mamusina machats amai nemwana truly speaking, but madam boss pavakabatawo mufoni yamai zveshuwa hamunawo futi machats amai vachitaura nemwana, oro ndikunyemba madam boss? Yeah, ndizvozvo mai vacho explanation yavo yange rekuti Livingstone paanga achiri kuchikoro akangoshandisa WhatsApp nguva diki diki, then WhatsApp yake yanga isisaite, saka anga akucommunicate nema text. WhatsApp yes, yake angari ma text yeah yanga angoni ma text. So I was saying kuti Livingstone akaita, ndikufunga kuti Livingstone akaita decision yake ega handitika achingotya mhosva dzake, uye ndofungidzira kuti maybe nehistory yake yekungotiza pamwe akangoti ndakuenda ine hameno kana kunana Mozambique kana kwaari kana kunana South Africa. Chechipiri ndikufungidzira kuti akaita decision aine munhu waicommunicate naye ari outside the school premises, vachitaura vachicommunicate kuti iwo chibuda iwo chidai, maybe chisiya foni kuti vashaye evidence, vangofunga kuti hameno kwavakaenda kana kuti hameno wakaurayiwa, kana kuti pane zvakaitika, kana kuti akatozviuraya mheno kwaakaenda akanozviuraya nzvimbo iri kure. Uyezve ini ndinofunga kuti still even pakangoitwawo search takapiwa kana mapolice dog, I know mapolice dog anofunidza mweya, anotonzwa smell yemabhonzo even munhu akafa akasara mabhonzo, maybe pakamboitika kasearch kako, but ndo zvandinofunga hangu izvozvozvo. of which tichiri muprocess handi tiri kufamba nazvo, ndizvo here madam boss? apa tatati ngatingonopai feedback kuvanhu. Nyaya yacho tichiri kubatana naye, uyezve nani chikutokumbirawo zvangu kuti hama dzedu dzepafacebook, even vekwamutare, even vari kuBotswana, kupi kumativi mana ose enyika, kuti at least ka-antimeli if we can isu tine maplatform edu aya anofollowa nevanhu vakasiyana siyana, handiti takagadzira eposter, handiti ka poster rine face yaLivingstone rinonzi missing, tonyora madetails, handiti ka kuti akashayika kubva musi wakati kusvika musi wakati, handiti poster iroro toposta pamaplatforms ese. We make that poster viral zvokuti even kwaari poster iroro rinotonoprovoka chete, rinotoonekwa chete. Isu tine vanhu vari international vanotifollowa kunana Botswana kunana Mozambique. Apashaye kana ariko Livingstone, apashaye munhu achamuona anoda kumuona zvite. Saka pese apa tachingoita awareness, tisinganyatsoposta eposter pamapages edu, tichiti kana even ka 1 per week kana pa 2 per week, we keep talking about it kusvika tamuwana Livingstone wacho, and then the rest tozvisiyira kumapurisa, tongozvisiyirawo kune vamwe vemutemo vari kuita nezvazvo, because they are also still investigating. At the same time isusuwo tobhokontinya tichishanda tichiita mabasa edu atiri kuita, at the same time tichibatsiranawo kuinvestigate. Saka pafacebook ndo information yatawana so far. I'm sure kuti neinformation iyoyo muchakwanisa kutibatsirawo, muchingoramba muchingotsvagurudzawo, isi tichingoramba tichingotsvagurudzawo. Right, nai light kana uchiti taking sides ukura out kudi ini ndataura mafungiro angu, iwo antongoshara mafungiro ako, ini shara mafungiro angu anditi mwana umwe ngashara fungwa dzake, ini tara mafungiro angu andaite kuti mwana uyu handika kubuda kwacho nokuti vanhu vabvunzwa vawanda, handika kusara statement mwechite kuti vakamuona handi achibuda panze, though we are not 100% sure, but tikasitasa nezvakatogwa nasisi vake zvavakataura zvokuti akagumisira kumuonawo nguvai, handiona takaona sekuti ini ndakaona sekuti mwana yakabuda oga, kuti akazobuda chindepi I don't know,
asakadi akabuda oga kuti akazobuda mudhomu akabuda oga kana akazonogamuchigwa nevamwe pamaagamuchigwa panze but mudhomu akabuda oga ndikunyepere madam boss right nyaya yemudhomu iyoyo aiwa musi kunyepa Smelly nyaya yemudhomu iri kutaurika ichinzi pane mwana shamwari yake inonzi idomate handiti pana domate wake ari kuti Livingstone paakadzoka akadzoka kuma-10 manheru adzoka kuma-10 manheru anzi akapinda mudhomu titona movie anzi abva toti hai boys muri sei boys anzi takatomhoresana kwakusina magetsi anzi tobva tarara kudaro pane one of the dommates akamuka achienda kutoilet akamuka akaona Livingstone akagara pakona yomubhedha kuma-3 am paakadzoka kubva kutoilet akaona Livingstone abuda kozoita mwana akabva asanganawo naLivingstone achibva kutoilet ndiye mwana wamukutaura inimi Smelly kuti akasangana naLivingstone ndiye wamukutaura yeye so hatichaziva manje kuti ende hanzi akasiya foni pamubhedha hanzi akatomuka tichiona foni iri pamubhedha gumbezi panga pasina handiti so ini ndopandiri kutaura paipo pekuti hatichaziva manje tine zvinhu zvitatu panapa Smelly. One, tine zvinhu zvekufungidzira kuti Livingstone made a decision yekungotiza sematiziro anosimboita history yake kana kuti Livingstone akaona zvakamuremera akarwadziwa kana kuti akarwadziwa akafunga kuti nini you know how it is Smelly because ne-age yaLivingstone from what I heard I think aitofanira kutosungwa and then headmaster wamukumbira kuti anyore maexams saka I think akatiza nefear yekuti maiwe ndakapedza kunyora ndakutodzokera futi mujeri ndichitotywa nezvenyaya iyi panapa regai nditize kana kuti akanozviuraya but the bottom line Smelly ndeyekuti Livingstone ari kupi kana ari mupenyu ndo pane nyaya yedu manje yekuti this ndikiri ari kupi nokuti truly speaking guys zviripo nezvekuti nyaya iyi ine maversions akawanda handi muri kuona we have tried our level best nyaya iyi ine maversions akawanda ekuti yakuda kuti iwe wega semunhu unyatso kuzvionera kuti zviri kumbonyatso kufamba sei hani maona nokuti mukatasa nyaya yekudhomu ishi hani maona mamessage akapesera kusendwa kuma-8 if amenoxide kwangu amenoxide kwamedem boss kuti mamessage mashatsi enyu mimi amakaona akapesera kusendwa nguva but kuside kwangu anoti kuma-8 handiti then poita mwana anoti akasangana naye kuma-3 am handiti koita vanoti vakabuda kuseni vachienda kustudy handi vakamuona vachibuda vese asi pakuzodzoka ndopakonoti Livingstone ichi hapo handi muri kuona ndopandiri kuti nyaya iyi kai ine maburi akawanda asi zvokuti vana vakawanda vari kukonfirma kuti vakamuona zveshuwa including the sister ndosaka mawanchiti nini indofunga kuti kana akabuda mudhomu kubuda kuenda panze akabuda ega kasi kana pane zvimwe zvakazoitikawo panze hatizozivi sezvo tiri kutsvaga so this was just an update yekuti tikupei kuti muzoti ndopasvika nyaya apa ndo mafindings avepo so far handi saka mazochiti anenge aine any living thing kuti chiuye nyaya yesearch part haina kukanseliwa so zvanambotaura pakutanga kuti it's a process kunoendwa kwachief hatichazivi guys chokwadi nenhema tiri kutsvaga hatizivi kuendwa kwachief kunokumbigwa tsamba handiti kuti tokumbirwa kusecha kobviwako koendwa kumapurisa munopiwa consent kana vakaramba varamba vakabvuma vakubvumai vakupai hani maona saka ndo patiri kuti isu guys nyaya iyi itori confusing inoda kuti munhu nemunhu angoonawo kuti zvi zvingangokuitika kwakubatanidza umwe nomwe akungobatanidzawo zvanenge awana handi muri kuona pane vantu kuona vari kutaura zvokuti panofanira kuprintwa maningirini maflyers mabhazi anoenda kuMozambique honestly pakagadzirwa flyers Smelly rinenge rina face yaLivingstone nemadetails tomboshanda takadaro tichingoreza awareness tichingoposta everywhere mabloggers anenge afunga even mapersonal pages even mafans zvawo mafans muchingoposta tichingotaura nezvazvo vane magroups ungoti mongota magroups I'm sure kana ariko Livingstone pane achamuonawo because and then the other thing
nyacho ine maburi akawanza mona kuti imimi mukutotedza kuibatanidza mukutedza kuibatanidza imimi comment section isusu nesu takatedza kutobatanidza because mwana vana vese takasvika pakuti ndakasvika pakuti nimadhambosika the best way ka chimboindai kune vana vari kuti vari muharare mumbononyatsonzwa paground hanimaona because nyaya dzesho dzakawandisa handi muri kuona okay pane shamwari yalive yataona nhasi ndiye wataona nhasi ari mumachats atinawa shamwari yake handisina kumenshina zita ataura iye kuti live munhu anga asinganzwisisike munhu aiwirirana angane mafriends ake mamwe mafriends ari out of school yard live anga ine masuicidal thoughts handitika aigona kungotaura kamuka statement kekuti 9 boys statement rataurwa nalive iri haufa rabva nekupi handitika mwana wokuti aigona asi aingowirirana nevanhu but angane zvimwe zvinhu zvaaingoita zvinhu zvasinganzwisisike saka iye anotaura kuti kushayika kwakaita livingstone ndakarwadzwa because yanga iri shamwari yangu and chinhu chakandirwadza ndechekuti munyaya iyi yanga ine vanhu vakawanda ende iye akatraya kuprotecta vanhu ivavo. You could see kuti livingstone panapa ari kurohwa akatorohwa zveshuwa akarohwa ende mukomana yatonyatsotaura kuti livingstone akarohwa ende nini ndakabva ndatobva pasini papo because I was so hate kuona shamwari yangu ichirohwa and I was so hate kuona shamwari yangu ichirohwa achidzitaura kuti wapapaza nani achiramba akanyarara but panga patone maform 6 anga aripo boys hanzi chachiri chikwata changa chiripo akangonyarara to the extent yekuti livingstone anodisappear vamwe vakanyarara livingstone anofira mhosva dzine vamwe vanhu mukati anga akutopedzera akutochema kuti ndinotorwadziwa inini I also want to know kuti kana ari mupenyu ini seshamwari yake sei asiri kumbondibatawo nhamba dzangu aitodziziva kana nemusoro chaidzo kana kutombonditi wangu ndiriko saka ndinonzwa kurwadziwa kana ariko livingstone achabuda ake but kana akafa ameno aiwe mwana anga achitongorwadziwawo zvake akachitaurawo side of story rake ameno saka ndo zviripo handimaona saka ndati nyaya ine maburi akawanda handimaona because ameno umwe anotomira kuti ndakamuona achibuda akabuda handiti umotiwo ameno saka hatizivi tiri kungotsvaga guys but iwo kana ari mupenyu achaonekwa guys kana kuri kuti pane zvakaitika bva ameno agotedza kana kuonekwawo kana naanyone kuti pakati nepakati paita munhu akadai pazodai handiziviwo guys nyaya iyi ingori confusing ndochokwadi chiripo handimaona okay mashoko angu ekupedzisira SIS MELLY ndeyekuti livingstone wherever you are dai wabuda I know kuti masocial media yanga achitofolowa kana ari pabosi anga ari mukomana akangwarira zvikuru dai wabuda mai vake vari kutambudzika SIS MELLY. We might say kuti mai vake information vanga vakanyara neinformation but mukadzi uye ari kutambudzika. You can feel kuti akumana mukadzi uyu kana makaswera naye makaita 1 hour naye amuite kana 5 minutes naye anti-MELLY musina kana kuchema musodzi. Livingstone wherever you are, come out. Your mom is missing you. Mai vako vari kutambudzika. Come out wherever you are. Ndo mashoko angu. Even uine mhosva sei live. Uya, even wakasungwa sei. Panongobhadharwa bheu wobuda. Uya Livingstone, mai vako vari kuchema, vari kushungurudzika. Hama dzese dziri kushungurudzika. Kana akashayika Livingstone, tinoda kumuona nemabhonzo ake nekushayika kwake kana akazviuraya. That's all that I can say. And also Zimbabwe, across the borders, please help us to find Livingstone sunwa. Tichaposta posta rinenge rine picture yake. Tibatsirane kutsvaga. Ndo zvandinokwanisa ndinongokutendai mafans nekungofollowa nyaya iyi. At the same time tibatsirewo nepese pamunogonawo kuti mutsvage. Uye ndinoda kutenda Olinda nekungoti Paul Tumari vachingotibatsira pano nepapo. Inemiwo SIS MELLY nekungotikandira mari kwamuri kungotiita muchiti aiwa kana muchifamba muchita zvamuri kuita chichiregedzaiwo kushandisa mari dzenyu mungoshandisa tingokutumiraiwo tingobatsirana mudemhe saka ndinongoti guys
let's pray for this family. This time it's a moment. It is too difficult and too hard for them. Thank you. Right, thank you, Madam Boss. Thank you. Right, also batana kuseri. Right. Saka nyaya iyi ndo pairi guys. Anditika ndo pairi nyaya iyi masvinzwira maversions akauya pano akasiyana-siyana. Mumwe nomwe anga achitawo zvake zvaachitsvagawo zvake, umwe atsvagawo zvake, anditi mumwe nomwe atsvaga zvake. So ameno possibility yekuti maybe kana anga akarohwa akakuti ndobuda akaita akafira mberi ameno pamwe inogona kudaro iripo zvakare. We don't know. Hanimaona atizivi. Chedu tongomirira kuona, but inini still semunhu anga achibvunza, ini ndobvunza kwesina chida ngobvunza kuti tumwe tuma information tonda ndawana to say it atisina kutupuwawo pano. Animaona, still I just want to ndoda kungozobvunza still because chokwadi pakupedzisira chichabuda pachena. Pakupedzisira chokwadi chichabuda pachena ndo chokwadi chiripo. Pakupedzisira chokwadi chichabuda pachena. Iko zvinoti ngaspekulate tikati kudi asi chandoziva pakupedzisira chokwadi the truth will unveil. Ndichokwadi tikosodzoka futi pano takubvunzana kuti right guys kopaya animaona kopaya chokwadi changobuda pachena ndo chokwadi chiripo animaona chokwadi ndo chiripo. Saka imimi comment section vari comment section wo kana mkawana chinhu chidiki chamunenge mawana antika chamunofunga kuti hachina nebasa rechicho antika uyai tione sana taka ini ndakatozita zvimwe zvinhu zvanga zvisitori pamutemo kuti tikwanise kuti titsvage nyaya iyi because yanga yakuto ndakutoshiya kuti manje zvacho nyaya dzacho hadzichahwisisiki. Ini ndaidhila nemumwe musikana ndaidhila naye animaona akanga achitipo mama information wo vana madhambosa kumunyira wone kusaidi vachiita ma information vachidii saka panonetsa kuti nyatsoza zvakafamba sei. So 6 months guys it's a long time. 6 months it's a long time. Pane 3 nyaya idzi either mwana uyu akabuda akapondwa kana kuti akabuda ega akazviita something animaona kana kuti akangobuda padhomo hana kuzobuda gedhe rechikoro pamwe akabatirwa ipapo akaitwa zvakaitwa atizivi animaona but nyaya haina kupera. Hanzi getman question him remember zvinhu izvi ndezvelast year animaona pachikoro apa ndepe last year. Saka vana madhambosa vana kuzokwanisa kuti vakweshene magadhi because remember kuti zvinhu izvi zvazoitika kumasuro animaona vanga vatobva kuchikoro. Saka zvokuti magadhi zvakazomira sezvakasingazikamwe but chiripo ndechekuti probably pane panobudikanapo maybe ameno kuti zvakafamba sei hatizivi. Saka takungomira ina chingona kuona kwangu kwandiri kuita nekutaura kwatoita nemakomishina madhambosa kwamatsari papa nemapurisa makomishina because vanhu vaita nyaya iyi havasisiri ivo vari kuita nyaya iyi. Handiti vanga vavhara dhoketi rikavhurwa handiti rikaitwa riopera nemadhambosa enda kwamutsari paya. Saka zvakuitwa nevamwe animaona vakuru vanove vapawo futi feedback kuna madhambosi nemafungiro avo. Ndosaka manzwa unchitiwo imafungiro angu ndikufunga so animaona. So handiziviwo kuti zviri kufamba sei tichaita sei handizivi but ndototenda kuti team Madam Bossy Mosha Joy pese Jeki Ana pamakamubata me pese tinongotenda because vashoma tadza kuzviita vamwe tangomirira kuzoshora nekubvunza kunge maivepo zvinhu zvichiitika but mangamusipo nekungoshora hatizogoni kunyatsotenda kuti makaita iyi makatora time yenyu because we could be doing zvimwe zvinhu, could be doing mamwe malive asine nenyaya idzi anoona we could be akuna. I think Olinda ndiye munakangobudisa mari akati pindaiwo mukwire mufambe mudai antika dzedu dzemupoketi hapana kana mudhaira wekuti wana dzakabvisa mari kuti oifambai mudai zvinhu zvataingoitawo out of our own hearts kuti vabatsirikane tione kuti nyaya iyi inofamba sei anoona tionewo. But anyway, chokwadi chandinoziva inini the truth will come out, the truth will unveil. The chokwadi, the truth will unveil. Sezvo imimi mati anditika everyone is a suspect panguva inoi munhu wese. That means we are saying munhu wese anditika munhu wese is not suspect. Mai lunga uri kutsvagana nene kwati kuti kudiko nayo uri kuti kudi ini ndotaura mafungira angu handisi Madam Bossy handisi Mosha handitika kanta kuzopindura motokari simeni une rafu heye muri kupindura vanhu nerafu ukanyora ndiri munhu ndoona ndakapfeka masana ichitoona zvawanyora ndotoverenga komenti yako ndotokupindura ndiri munhu wenyama handisi Madam Bossy anokunyararira kai hanimaona. Saka ngatingoitai tichingorespectanawo futi imomo mucomment section kuitira ramangwana handi ngatii tichingorespectana uzidofunga iwe unongotaura zvaunoda panapa hapana munhu anombokustopa. So guys we need kuramba tichitsvaga mwana kuti chokwadi chibude. Mai ava vawane mwana wavo kana mwana vachinge awanikwa anditika mai vakapiwa mwana wavo tozotangira ipapo manje kubvunza maybe mwe mubvunzo kuti nai mama kopa yako zvakazodai ini chandoza chekuti chadzoka pano rimwe zuva ndichikunongedzai one by one kuti makati chiipaya ndichadzoka zvangu pano
izvozvo ndozvisiva ndichadzoka pano. That I know. The truth will come out. Ndochokwadi chiripo. So right now ameno date kana raiswa taisa date rekuti tsamba dzabuda kuti kuri kuendwa rini kunosechwa search party handi tongokudzaiwo vari kwamutare moungana panzvimbo handitika vanhu vane uwandu hwedu vanhu voenda handitika tichinotsvaga handiti ndo nyaya iripo. Samantha chero ukafunga kuti kudii Samantha Butau kana kuti kudii ndizvo handifi ndakataura zvinyadzi shamwari usamboti am replacing because handitaure zvinyadzini and auna handimbokutuki ndinokupindura handimbokutuke wambona chituka munhu handituke but ndinokupindura zvandiri kuita saka usanditanza slowly replacing evidence chiyera aita sei indinokupindura ndikutuki ndinokupindura chokwadi chausingadi kunzwa iwe unofunga kuti une right yekutaura zvaunoda because uri comment section une right yekungoti kwanyabvura kutaura zvaunoda unoti hatisi vanhu. Madam Boss is very humble. You don't smell and see Madam Boss. Madam Boss, thank you very much. You are so humble, my sister. So humble. Keep on being humble. Keep on being humble. Isusu yedu atisi vana humble life. I'm not humble. Karima kazviziva izvozvo. Right. Ngatingotamba zvakanaka. Tongowirira nawo zvakanaka. Cheti kwete kuti munoda kubva mandikontrola kuti left right center left right center kunita chidhori aiwa izvozvo ndinozoramba. Handizodi kukontroliwa ndakauya ndi munhu mukadzi mukuru ndakauya ndoga pano. I'm trying my best. I am trying my best. I am trying my best. Pane ndakanganisawo ndinoenda zokanganisawo ndizvozvo. Haikona bva mada kundonisa pachipiyaniso kabva mada kutondirongedzera pachipiyaniso mana. Come on guys. Come on. Handizobvumiwa ka. Kwanzi nagotwe ende mavira kuratogura sedu apana zvamunondiita chero mukatuka kusvikira kuseni makuseni ndiri pa live pano muchanina ndiri panapa ndenditori pa live muchangotambisa nguva yenyu ngotambisa madata yenyu ngotambisa mainge yenyu muchipopota mukati zihure zijoki zimuroyi zichiharina moyo ndendiri pano chamunoita ndo pasina ndigarenda kudzai chamunoita ndo pasina ndati ndigarenda kudzai saka zvokungaruda kundizama kundizivisa kuti kwai ndawotukwa kupi ndakatukwa kubva udharai ndatove nini ndechitova neme controversy futi mangwana kuti ndikupe zvekutaura right topinda here mumvenge right kwai guys ndiri kubvarirwa uko wanda kunda kunobvarirwa enda mobvarira ikoko kwete pano right. Samantha Butau andioni nchikudana pano ende andioni kuti tajaja kupi ndo problem yenyu no wonder vamwe vanachishekwa zvachose because hamudi kuti vanhu vabvunzwe kuti manidzi auye ko kana vakabvunzwa katozoburisa chimwe chinhu ko vakabvunzwa katozoburisa imwe information yavari kuti haina basa ndo mistake yenyu ndo saka vana vachirova animona ndo saka vana vachirova because amusi kuda kuti vanhu vabvunzwe mimwe mubvunzo because mimi chitikwazi vari kudai come on guys come on guys munhu unotobvunzwa anditi chero ingawa njiro kune man interrogation room ndokuti vanogona kutoti mutozona kuti izvo ko inga pane information itoripo andimaona do mistake yenye kuti bvumira chinongoti mumwe nemwane maitiro akanoita inango handizogoni kuti ndiinde nepakona anoti kudi amen regai ndichisiya alright tisiye zvakadaro let's hopewo kusabvunza mubvunzo kwacho ikoko kuchaita kuti chokwadi chimire pa ise choti pamubvunzo apa vanogona kutaura chimwe chinhu vanofunga kuti hachina basa chobva chatoita clue andimazvona so ndo patachida kungoti tifambe hanzi Clayback aiwa ndikuona kuti ndikanyarira unozati ukaudza kuti vanhu ndanyarira hachati zvotukana vanhu people vanobva vatokuita domet rako unofanira kuti once in a blue munhu upota uchivaudzawo chokwadi hakusina ndituke munhu asi ndongopindwa zvanenge wanitaura totoenderera mberi nandichengete chigumbo panyaya yegumbezi apa ndo pamuri kutaurawo ndo pandiri kundinetsawo inini papasi ipapo pari tiki panyaya yegumbezi pakuti kuzotakura gumbezi uchisiya foni kuzotakura gumbezi uchisiya foni ndo panonetsa ipapapa ameno pamwe chete zvinoitika mupfungwa dzemunhu guys panguva unenge usingazvizivi hanimona nokuti kuri kunzi futi akabuda asina bhutsu
Hanmona. Saka papa ndo paita confusion yese kuti I do agree with you guys kuti pakuzitakura gumbeze and leaving the phone behind. Amen. Ameno. Amen. Kuda chitongoti zvichonetsa guys musoro unongoziva kuti munhu ari kufungei. Zvacho handizozivi but pafoni panonetsa vana vemazuva they are attached to their phones zvokudaro. So maybe point yamu kutaura yaita tisina kumbofunga onepo. Hanmaona pekuti probably phone was tampered with could be true. And ndambe ndafunga along those lines. Hanmaona ndinambofunga along those lines but maybe probably phone yakaita temper around machatsi akazo because inini machatsi andinaona madambosana nemachatsi enhikikiri papa zvakaitika indine machatsi andakapiwa ndakaona machatsi kubva kuna February ndo machatsi andinawo but amwe aFebruary anabasa kamamai handimaona so andizivi vakana headmaster vacho vari kuita covering yakadai so vanenge vari good asi chandoza nechekuti chokwadi chichabuda pachena handizivi. Aiwa mai vakakonfirma kuti gumbezi akabuda negumbezi. Mai vakakonfirma. Vakonfirma gumbezi daro commissioner mapurisa azopindurawo achiti tabvunza tataura nyaya yegumbezi iyoyi. Commissioner akati gumbezi vakamona chibudana here. Zvinogona kuvereka biwa nomwe wana wechikoro. Ndo zvaataurawo commissioner akati matheories ake akati gumbezi rinogona kuvereka biwa nemwana wechikoro. Because ava vanyuwani vari pakesi but atichazivi chokwadi. Handimaona guys atizivi. Phone was to destroy evidence. Andizivi ndokupanda kuti pamwe papa mauyawo neangulane atatisina kumboonawo kuti pamwe evidence could have been tampered with. Handimaona ndozvandiri kungofungawo zvamatouyawo neanguli iyoyo ndandisina mbotoifungawo. Ndandisina tomboifungawo yekuti evidence inogona kuva yakaita tamper around with. Ndokuti ndangoona kunge manyorego azvo zvose kubva kwainyora kumusoro kwese pamwe chii zvakada kufanana. Amen. Kana mati headmaster tombomira kuvachenesa. Zvenainiki mameseji mamwe aanei nenyaya iyi angori mameseji ake nemusikana wake andinawo akarekare avaingotaura asinei nezvemusi wakazoinda anditi ini ndinongori nawo ese because mawaniro acho andakamaitawo anditi ndinongove nawo ose asi ari important ndeayaya ekupedzisira emuna December musi wa6 paakashayikwa andiwawisanikika and remain open-minded. Okay. Saka tavadzosera headmaster pachigaro pachipianiso anditi. Saka headmaster kwai nemadiaries mune mhosva toda mwana yekutora mwana negumbezi rake mukamuponda toda mwana justice for Lifi. Saka vadzoka pachipianiso nai tavadzosera ka. Saka chichemo choita chinzwa kuti mati vadzokere pachipianiso kusvikira mwana awanikwa. Saka sorry yenyu headmaster isati kunari kuzivi ena nenemi asi madzoka pachipianiso pano headmaster mototiudza kuti mwana wakafamba sei nokuti pane zvisiri kuitika zvisiri kunyatsofamba pa indinogwangu nekuti mwana wakabuda sei pachikoro pane security. Hai papo ndo panoti kungomira napo wakabuda sei pachikoro pane security. Pachikoro pane security ndo panoti kungonyanya chemawo napo wakabuda sei nokuti guys chikoro chinenge chine security chaiko especially panenge panziwo zveshuwa mwana abva kunorohwa akadzoka headmaster hamuzogo munotofamba kutawo zisoka nokuti hamuzosoti vana vese ava vanofungei ende meno hanimona paifangwiswa ziso saka akazobuda sei ndinochinja ini guys akazobuda sei. And something is not adding up. Thank you. This was your side. Something is not adding up. Something is not adding up. Saka headmaster imimika moto shanda nesimba kuti mutsvage private investigator kuti akununurei panyaya iyi. Headmaster dei mandandri ini mimi chitsvagai private investigator kana kuti amuna chamakaita panyaya iyi hamusangani nenyaya yekudisappear kwemwana chitsvagai private investigator akurumidze akununurei akurumidze kufamba nenyaya iyi akununurei maybe probably mwana yakawanikwa kwaari zvichakununurai nokuti kana asina kuwanikwa ndikutoona mimi kuti makatorepa mwana neblanketi mukanokanda meno kuti kupi. Amen. Private investigator guy aripo watakataura naye guys amenoti munotichi pane watakataura naye private investigator anditika akati anoda
Akatonda mari 1.5 $1,500. Msikana aiwa, msikana ataugwa naye, msikana ataugwa naye, msikana akataugwa naye. Ndiye ukuti kandarota msikana. Any discipline adizozivi pa discipline kuti security guard dzakaitwa here any discipline kana chi, but of which I highly doubt, because remember headmaster vanga vakalesa panyaya iyi, vanga vakatokontinya noupenyu hwavo, vanga vakatendera mberi noupenyu hwavo vachitoti nyaya yakapera. Handizi kuti vaiti nyaya yakapera sei mwana waisati awanikwa. Saka ndifunga kuti kuna gadhi akamboiswa pasecurity pakubvunza kuti zvakafamba sei. Handizivi. Aiwa, ipapo ndapataura wani, ipapo ndo pandiri kuti vabata pakuramba kuti mwana haana kurogwa, mwana wakarogwa hake. Aiwa, mwana kurogwa akarogwa. Mwana kurogwa akarogwa. Mwana kurogwa akarogwa. Msikana akati akarota, meno guys, zvino zvakangosiyana siyana zviri kungouya panapa, zvakangowanda. Unoona? Zvinhu zvakangowanda. Togomuziva sei nai Sharon, ndogoziva sei kuti ndeupi, zvodade anga achisikama kuti ndeupi. Zvodanga achisikama kuti ndeupi. Naye wekwamadhisa kwaungafunga kuti handisi caring mother, kana wakadai unosa kuti vana vangu ndovabata rafu pano. Am I not a caring mother? Nokuti ndinavo vana pano. Am I not a caring mother? Just because ndendataura zvaunenge usingadi iwewe wobva wadita ndisi caring mother. Ufunge ndotone vana vanototi mama, vanotoziva kuti mama vedu care zvisingatoiti. Ndotokeya naumwe vana vandisina kutombozvara ufunge, vandotochengeta ufunga kuchona ndakadai. Saka I am a caring mother. Ufunge hako, I am a caring mother. Security, I don't think so. Andifungi. Security andifungi. Security andifungi kuti akambobvunzurudzwa. I doubt. And security iri kumamisha. Handisi guys, chokwadi chabuda pachena. Hanzi police. No, azvinetsi mangwana chataura na commissioner vava tokumbira kuti madi kumbodai vambotaridza. Zvino manje pana pakunezi nje kuti mukuti trust munhu wacho wese. Saka toshanda nani kuti chokwadi tichiwane? Toshanda nani? Toshanda nani? Nokuti mukuti trust chiri mapurisa zvino toshanda nani guys? Because aisiri nyaya yemunhu wani kana tu. Kuti mavaitaura pai mavhoisa headmaster. Manje chero ndakavafonera ndizogona kuvaplera mavoice notes because mavoice notes ari munhingikiri ari mufoni ishi pafoni yeyo inovafonera yacho. Ndotoverengawo kugurupu racho rekwalive kune makakatwana ariko kugurupu, kune makakatwana aripowo magurupu, right guys? Indakuinda chinyatsoindai munonyatso kunondiundura zvakanaka, munondiundura mazviwa vanaundurai chindai monyatso kundiundura chero mukandiundura muzive kuti ndiye ndiripo mangwana hapana zvamunondiita. Hanzi no need to call the headmaster. Headmaster ndivafoneri. Handinambotaura nawo headmaster havasi kumbotaura nemunhu, vanotumira representative yavo ndiyo inotaura. Vanotumira representative yavo. When I'm not going to give up, zvokutukwa here. Mutonowadza vari kundituka vachipedza kundituka kumangwana nchiya palife vauye pano palife. Vachipedza kundituka kumangwana mudzoke pano palife tizonyatsokuita mushandira pamwe tichionerana kuti aufa zvokutuka mukatotadza kunovata nevarume venyu makagombatana mutuka mukutuka meri. Motomona sekuti anocare here. I don't care. Hanzi security. Andimuzivi security guard manje kuti ndiani. Hanzi, is that a better way to say bye to your fans? Okay, what do you want me to say, sweetie? Hanzi, say la muske mkumende. What iko na biula? Nay, please, pintranya iyo isimabuya sana ni mondi.
Between an empty shop might have helped him to escape. Ndambozvifungawo nokuti mwana uyu pane munhu anotonzi mastermind guys. Please hack phone ya headmaster also. Manje unonyora pa comment section ka kola. Zvoverengwa zviko kana vari mu comment section. Mona. So guys mukanyora kuti dai phone ya ningi mukome ko kana vari mu comment section muzondisungisawo. Muzondisungisawo guys. Moyo memo hatiziviwo ndo pari kunetsa ipapo. Saka my diaries angu, I love you so much. That's not a good way of saying to your diaries bye bye. Saka mwenda unorara hanzi ko but guys mbavu dzangu guys aiwa. Mbavu dzangu guys regai ndinde kunovata. Inguva yeko izvo. Inaini. Aiwa guys mbavu dzangu zvabatla zvamuda tanga izvi. Ina ndindi ku Econet angu andizoenda ku Econet. Inu zvongorwa nevakomana kuno. Andizoenda ku Econet kangwana namba chete zvavharana. Anmon. Zamba dzangwana kwachete zvinobva zvavharana ndinda ku Econet. Fanenda ku Econet ndiona medembus but zvinenge zvinonzi zvinonetsa. Kwai fonera butler. Butler is bad news guys. Kwanzichi kwai zisimeli itai proper bye noda ipi night and 2 hours takamira newo mastitsi asi mimi ma diaries imimi munoenda kuma street kunomira ne ma street imi munoti ndinogaya here imi ma diaries imi amusona ti chembere ino yakatsva fuse amusona chembere ino yakatsva fuse muti ndingagwadziwa kwai ndatukwa ne ghost account kana kuti ne vanhu vasina vari kuita noise asina kana nebasa reso. Nemo zatanzi muri kuita noise na simeli, you are making a lot of noise. Empty vessels make them go noise. Nemu waudza. Iwo watoona vanhu ava. Vari mbotuwe koma kana vanenge vari pano. Mastermind atinakwana namba yake. Anakwana namba yake. Mira timbofonera. Kwai ndiri kundugwa. Magosti fuseki iwenya mna zvamunondiita chero mukandundura mungagondidiko kutotambisa data mucheza kuseva kuti makana munotengesa zvinhu zvenyu kumarketplace uko muchiti kwanzi muri kutuka inini kwanai ampengi kwaina sandikundi kumastistomira shemwina kwa madam boss she deserves it because she's a cool somebody. I'm not cool. Hanowana madam boss she deserves it timumire because she's cool. I'm not cool. Nini ndo zvimirira kana nchida kana nisingadi ngona ndakanyara pepa nisingadi kudaira chete. Asona nchida ndo zvimirira. Makwekwe nechinenge yakuda kuti mapurisa acho apiwe. Hello? Yes, Butler. Mushe, muri sei? Ndiri right Butler, uri right here. Mushe. Midhema kadzoke. Magi? Midhema kauye. Avana vari kuningi. Leti paningi. Vana kuya weekend. Oh, wakatumira mari. Wakatumira mari. Atsati tuningi mangwana ndichona zvikasanira. Ndikasaenda ikoko ini vanhu yakenchi kuti. Oh, saka wavafunga. Magi? Wavafunga here midhema. Aitozviya wega uri gazi. Wagarisa nashiti. Wagarisa? Tagarisa. Okay, wavane mazamangani. Wavane mazamangani sati waona. Mari? Wavane mazamangani sati waona. 2 weeks dakuda kwana. 2 weeks. Aiwa wagarisa. Aiwa wagarisa mwenda unovaona. Saka wakavarongera zvipiwe kana waendako. Oh. Wakavarongera zvipiwe. Dogi. Wakavarongera chii kana waendako. Dogi. Saka ndoya wakata ndoya iri kukufadza cheko mazwano. Mari? Ndoya iri kukufadza strike mazwano. Oh. All right. Saka zvino manje hauvanyatso kugirira hauzovakuvadza here we. Mari? Hauzovakuvadza here nedogi. Kana.
Hakan. Oh. Okay. Okay. Saka vanofarira we. Mari? Iwo vanofarira we. Takanyanya. Oh. Zvisingaiti vanoida zvokuti. Oh. Okay. Saka besides your dog, unoda imwe ipi we? Mari? Besides you unoda imwe ipi? Ati mato dzinongonzi ndikenda bata. Ndosefare. Dzimwe dzinokudi dzimwe dzipi we bata? Mari? Dzimwe dzipi? Aye makandina yuri na pampeta. Ngati kuti seme. Ipi kuipa kode? Ipakona. Oh. Okay. Alright. Saka zviri kufamba sei? Mari? Zviri kufamba sei pane iyoyo? How far? Ndizvozvo kuitazvo but zviri kuita. Oh. Ewa kana midhi mari kufarira vonhikiriyo I think zviri right. Ipakona pamubhedha yenenge. Ipo kuna bei? Pakona pembedha. Ichinoitika. Unoona setu wagona. Unyani ndikuzisa kuti pamwe muchita zvine zvichifamba sei? Mati? Ndikuzisa kuti pamwe muchita zvine zvichifamba sei here? Kuti pambedha imi pamwe muchita pakona pambedha zvine zvichifamba muchiwa sei? Zvine zvichifamba sei pakona ipapo? Zvenge zvichita bo. Zvichita bo. Ewa saka zviri kufamba. Saka pakutaura apa communication imba menyu apa hamsati mambotukanai kana kunetsana. Mati? Hamsati mambonetsana imba menyu. Alright. Saka muri kungonyatsotaura zvakanaka everything zvese asati mambomutsamusawo kana kuti ombotsamusawo. Alright. Aiwa zviri kutoita ndokutomira kuimba yacho ikoko. Asi izvi zvedhogyusa zozvinyanyisawo kana kuti unozokuvadza munhu naye webattle. Even chero madhiaries akutodaro. Hauzozvinyanyisiwo zvino kuti munhu unokuvara. Aiwa handizvozvo but kutsamisa nazvo zvinowanikwa munhu. Zvinowanikwa ndokuti imba yacho imire. Asi ndakangofara kuti as long as iwe wakunyatsogona kudi wakugona kumira wega semunhu uri mukwete zvako zvokuti waiti kana uchida kuburitsa mweya unoenda pashe usiku naye uchinyara mukadzi wako. Paya waitondibhowa bhatla paya. Paya waindibhowa. Shuwa kumuka pa kuchienda pashe kunoburitsa mweya. Uchadza kungoburitsira munhu mweya wandi mukadzi wako. Ndizvozvo zvange respect. Respect yeiko. Butler. Respect yekubuda panze. Muchando imo munhu dai. At least mazano wajaira. Saka uzvirora kuti mazano wakumburitsira mweya saka hapasina respect. Mati? Saka hapasina respect here mazano. Mano doti taitika munenge handaito yazonange soreka zviri zvinhu zvinoshorwa kasika taiti tinozvitira pano. Waiona zviri zvinhu zvinoshoresa? Aiwa zvishoresi. Unofanira kutoregedzera chaiko mukadzi arimo kutombosumuka uchienda kumesi kwake uchimbomanya usvika museke wojambira oti buu kumesi kwake ikoko. Handitika? Unozvigona here? But iwo unozinika kudzisa zvasingagoni. Ini wotojitomanya nemachijambira munhu akagara kusvika ndichisumukira ite ba. Zvinoda wakuita iwewe. Mustokotama mutoni here. Ndizvozvo. Saka unofanira kuti uchizvita next time kana ndokufonera dai wakuti wakajambira munhu ukamuburitsira mweya. Mati? Next time kana ndokufonera dai wakuti wakajambira munhu ukamuitira izvozvo. Mati? Nati next time kana ndokufonera ndoda kwakuti wakamujambira mukadzi wako auya ukamuburitsira mweya kumeso. Kuti asekezve. Ko iye hakuite. Hakuitiri kumeso. Iye hakuitiri here akuburitsira mweya kumeso.
Anodi. Anodi. Makarara. Zviona kuti waito zvoomesera kuti buda pashi. Zvichadza kungoregedzera imo. Oh. Because chitsuru chese chinenge chiri healthy ona. Chinenge chiri healthy. Chinoita kuti munyatso kunamatana kubonda so. Chiri healthy kakuti upoto chimbosurirana kuti munyatso kuita bond yakasimba. Ma? Kuri saka iwe ukagara usingabudisi mweya ati unofa here naiwe batla. Unofa zve kana wagara usingabudisi mweya naye batla. Gara uchizvirova wachidhura iwe. Wofa wakachengeta zvinhu. Unofa kugara uchizvirova wachidhura kunochengeta zvinhu mukati umu. Ungachengeta chinhu uyu mukati. Alright. Saka wati unoenda kwamangwanani? Friday. Uwana mare? Ibasi. Ungwafa nditi. Imari ko kunda kunoona mukadzi wako kwa unoenda. Imari ko kunda kumukadzi wako. Kana kuri wale wana $10 inokwana. Wo $10 nani kudzoka? Manje mangwana holiday ndai kutumira ngumbenda kunoona mudzimai. Mari? $10. Kungoti mangwana holiday kunokunda kutumira zvomboenda kunoona mudzimai. Plus unoza zvaunofanira kupota uchita bhabdi kauda kuona kuti chinhu chacho chiri healthy ka uyu chimusurika. Unoisa roko rwako kumasure so. Anditi kumasure kwako kudai. Pai. Andika wosurira mumaoko mako muchinhuhwidza kudai. Uchawa kuti zviri healthy. Wazviwa? Right. Saka takatomirira kuti mwana wedu azvagwe. Takamirira kuti mwana wedu azvagwe. Tione kuti afa. Alright, basi saka ndokufanira mangwana ndichiwa kuti wafamba sei. Alright, batla. Batla. Guys, ndakuinda ine kaindire kubata. Guys, batla ndibatisa chiwa. Paf. Zvakobva stress yako inopopera guys. Iwe rambokwana, iwe ona musikawa. Iwe rambokwana iwe wauda wamusikawa. Hello sister. Hi Sister Melly. Muri sei? Mushe, sorry yenyu. Ndambotry kufona but phone yenyu ngari busy. I hope I'm not going to be a nuisance to people. Ndonangopa hangu suggestion yangu. Thank you so much for what you're doing about the situation anditi. But let's be nyaya kana ya mapurisa kesi mapurisa iripo. Ndatimbo imbomira ikumboita my life. Timboona kuti mapurisa edu ari useless. Tombodzokera peke kuti toenda ku the legal side. Tizviite timbonyatsoona kuti zvakamira sei then munhu wese ungotaura zvaari kuda uyo ataura zvaari kuda but at the end of the day hapana anonyatsoziva law chaiyo kuti toda itoisidai. Amusoro kuti akuchenjedza kana varipo vacho vakazviita tirakuvachenjedza kuti vavhare mabura avo. Ndizvo zvoti the case is still there. Zvavamwe vanozvotaura kuti mai vacho vakazodai but let's not be judgmental. Ngatiye zvakadai. Tisawedzeresa kuti pane chironda chiripo nechekare. Kana zvazoitika kuti ndizvo zviripo hapana zvekuita. Anditi? Okay. Baita basa kona. Right, nyaya yadzoka tatava mune rimwe mudhu tadzokera kune rimwe mudhu. Right guys, ndakuinda ini ndambokusekesai ndafonera Butler guys, manzwawo Butler mamunzo akanasi
masekawo pana padiaries tine makomedi tine zvose tinazvo pano anditika ndakwinda nikikiri yake confidence yaButler yato improve guys. Butler mazai kutanga guys kana kutaura chekukoito munetsa kutaura zvinhu iko zvino confidence yake yasimuka. Confidence yake yato pane imwe level yekutoti right now imba yake iri kutomira nokuti takatoivaka pano padiaries. Takatoivaka tikatomudza kuti mumba unotogara wakadai handimona zvikatofamba. Almona zvikatofamba. So guys ndakwinda ruzo yamangwana guys. Mangwana chinga ndiko Thursday, mangwana holiday, alright, youth day, happy youth day. Guys, tubatana mangwana ndika chawaya mangwana maskati. Chawaya mangwana maskati ndika chikupakurira now. Mora rabo. Bye bye.